Let's open network it needs. Did you ever what? Okay. Give me Matimunoda life. Wiki no, you choose your unoda, choose your unoda hit. Want to better put it DM me. It's my DM. No one better put inbox chat you choose your unoda. Choose your unoda. Shereni, mutema kaita seni. Muskana kanaka. Adundiba.
Asitaba kurisesa bakuti ndatomboenda kutoilet chamwari. Ndatomboenda kutoilet asikana. Anyway, mangwana guys, ndakisa ndakanganwa. Ndisati ndakanganwa ndaganda kuti mangwana is a national antika hold your fat day. Handiti tomorrow is your national. It's a national hold your fat day. So we are just going to hold your fat only for 30 minutes. Timbonoti zvinoitika chichinoitika. Toda panapa. Padiaries panapa. Antika pano padiaries panapa. Everybody mangwana you hold your fat for 30 minutes. Timbonoti zvinoitika tomorrow is a national hold your fat day. Anditika. Saka mawigi guys isarura ude. Panto ne special iripo yekuti unotenga 2 at a certain price. Animaona. Unotenga 2 ne certain price mawigi. Saka vanoda mawigi vese ndibatei. Pani special yema diaries only irikuitwa neme yema diaries only for diaries people chete. Unotenga mawigi ako 2 unotowana 2 ma original unotopisa ne aini ngoti ndazongopfeka ina sina kutoipisa hangu netongu yacho kana kune aini straight kwa aina yembe. Wotomapisa ta zvaunoda uvhura clothes yako zvaunoda kana pane clothes apa side kana uchida zvaunoda. Anditika then iwodi wongondibata especially iri kupera end of February. Saka ukandibata yako zvino unotenga 2 mawig aunoda ne price ye 1. Antika saka tomorrow it's a national hold your fat day. Saka montibatira otaira chikocho kuti I lead this because she's good in leading zvakadai. Antika then 30 minutes chete wakabata fat yako timbona kuti zvinoita sei. Until it's a weekend guys. Weekend. Saka weekend techida kuita fun guys. Techida kuita zviri fun anditi. Techida kuita fun as ndikuda for mchembere soko thank you very much. Perform manje munongotenga 2 muwana 4. Mukatenga 2 mubva muwana 4. Makaona ye white nenda kapfeka ine white kuzasuku ne black kuya yakanaka nakaya. Wakaisa order vanaziva ava dzakato Saka tomorrow no fatting guys. I know you fat but after 30 minutes. Unombobata for 30 minutes. Timbona kuti chichinoitika. Tomorrow is a national diaries panapa. It's a national hold your fat day. 30 minutes. Chat. Timbona it's a weekend. It's fun. Tichida kuona kuti zviri kufamba sei. Saka mozoda vanoda manikikiri anzi mari mawika cho. Munozondibata ndokupa catalog yacho. Undotenga 2 ne price ye 1. Pana akareba kusvika kumagaro kumai mwana pana ane mazikels, pane ane maafro asima original mawigi yake asima mawigi mama yake. Ana munondibata andimaona. So guys hands maintain your body. Zvino maintain sei guys? Chirega ndifonere munhu. How much? Tionoti zviri kufamba sei. Chirega ndifonere munhu. Guys ma week munondibata kuseri kana ndichaisa number yacho number mamufonera. Tichifonera kola wedu. Asi mangwana msakangana ndati it's a national what? Hold your fat day. 30 minutes chat. Then we are hanzi mwana zvitira chete. Sorry, I see your number ndukuda. Ndiyo ere? Kuikuda gwe murume wani. Ndiyo yepesa ndiyo yandapesera kufona. Okay. Alright mchembere. Yes, Ismail. Ya tadzoka manje. Ndandashuta kukufonera ku WhatsApp magetsi angu adzoka. Abva adzoka. Iri strong ere wifi yari katitrai ku WhatsApp kwacho. Alright, imbotrai WhatsApp. Iri save bab kuita airtime kuitira vamwe vachauya one nyaya dzavo. Kwai magetsi auya. Iri save airtime iyo kuitira vachauya nenyaya dzavo. Zvatoita kaizvo. Zvaita. Ya, zvakuita. Ismail. Kuri sei muningini? Ndizvozvo mudikani kuri sei? Kuno kuri nani maini ndozata kumusai makamavata sorry ende magetsi atozviita zvakanaka ndotozoseva airtime kuitira vachauyawo mangwana. Right. Toda kuti mutange nyaya yenyu bva pakutanga nhasi tiri kutandara nemi pano. IFriday.
pakutanga nenyaya zvenyu tiripo takagara munyatsotisanangurira kuti chii nyaya ndei zviri kufamba sechi chiri kuitika. Kubhoyekana havasi kutobhoyekana, vari kutoda kutofamba nenyaya yavanhu havasi kutoda kutombobhoyekana kana naye muchabhoyekana imi, naye munobhoyekana imi havasi kubhoyekanawo. Alright, thanks mukoma. Rega ndizame kutaura but ndiri kunyanyozoda kunyanyobata pane nyaya iri kunyanyondishungurudza. It's like ndiri mudzimai ane makore 37 handiti. So ndiri munhu akaberekwa mumhuri handida hangu kuti nditaure because mhuri yangu inozivikanwa zvakanyanya nemhuri yeZimbabwe. Ndiri munhu akaberekwa mumhuri ine vanhu vanozivikanwa zvakanyanya. But kuberekwa kwandakaita takaberekwa mumba mababa namai vangu tanga tiripo tiri 3. So my parents vakafa ndichiri mwana mudiki. I don't even know my father. My mother ndinovaziva but vakazofa asi handina kugara navo, ndina kukura namai. So ndingangoti tichikura munongoziva kana uri munhu afirwa nemaparents upenyu unenge usina kumira zvakanaka. So family yangu iri family nevanhu vane mari dzavo, vanhu vatoriwo vanhu vanotozivikanwawo zvakanyanya, but ndingangoti ndingati vanga vasinei nesu kunyanya kuti vanhu vakangokurawo zvirikokurawo nenyasha dzaMwari. So zvadaro I don't know, maybe iropa rangu rakashatawo here kana kuti because I'm tired of my life chokwadi. So tichikura kudaro I never even finished chikoro, handina kutombopedza sisineli nenyaya yezvimwe zvinhu zvinenge zvichinetsawo mumafamilies, vanhu vachingoita kukandirana, nditi muri kuona. So zvadaro ndingangoti ndaform 2 ndakadana nevamwe baba vandakadana navo vekwaMurewa, anga chiri kukomana zvakajaya ndiri mhandarawo. Then nenyaya yepeer pressure ndakakurumidza kupinda mumba sisineri, ndobva ndanogara kwaMurewa. Murume aibva kwaMurewa ndakachizira ndine nhumbu ndibva ndanogara ndandine 18 years. Ndadaro ndakazosvika pakusununguka mwana wangu wekutanga akabuda akafa, chibva ndazobata nhumbu yechipiri, chibva ndasununguka mwana ndanga ndane 20 years ipapo. So ndadaro imba iyoyo hainda kuigara zvekare, ndakagara ndofunga 3 years chibva ndarambana nemurume. Ndakaenda zvekungoenda unoziva uri mwana mudiki hauzivi, hauna chaunoziva, imba yangu ndobva yashungurudza ndibva ndarambwa. Ndadzoka mumusha ndakaripesta kuda kudzokerawo kuchikoro semunhu ane hanzvadziwo dzine mariwo nanababa mukuru vane mari dzavo. Hapana akasimudza musoro, takangogarawo takadaro tichingoshupikawo zvakadaro. Ava vamwe vangu ava musikana nemukomana wekutanga mukomanawo akangoitwawo izvozvo, aingokandiranawo ndizvozvo, akangozonza afoira pazvavharana. Musikana uyuwo ndobva ndizvozvo anopedzawo chikoro, ndobva angotizirawo nanhasi akaripo akaitawo laki ariko kumurume wake nhasi. So zvadaro ndagara ndanga ndane mwana wangu 1. Ndane mwana kudaro ndakambotambura mararo muchitenderera ndichishanda mudzimba dzevanhu. Family yangu ine mari kudaro, havana itituka havana itiona. Saka ndingangoti 2008 ndobva ndazongoitawo mumwe wecousin sister akati chauya kuSouth Africa zvekuita vamwe umboshanda. Saka pasi munhu anga ine mwanawo vave mwana wangu havana kuramba mwana wavo, ndobva mwene vangu vaindida. Ndakatorambwa zvekutongounzirwa vamwe vakadzi vaviri pamusoro ini ndiripo, ndobva ndaita vatatu. Ndokuzobva kwandakaita asi amwene vangu vaindida sezvo vaindinzwisisa ende ndakauya ndiri mwana mudiki, saka zvizhinji vaitonditora semwana wavo. So vakarwadziwa nesituation yangu vanga vakuiziva, vakanditi chiripa mwana zvawatopinda kuSouth Africa, ndobva ndavapa mwana. Ende nanhasi ndinorwadziwa ndikufa kwavo vakazoita. Amwene vangu vakazofa zvavo manje vane 3 years vashaya. So ndauya kuno kuSouth Africa kudaro ndakatanga kuzvishandira. Ndamboramwa ndikati ini life yangu sezvo ndane mwana wangu 1 handichada chinhu chinoimba munonzi apa unenge waabhuswa wadidi. Ndikati inini ndikandishande. Ndakagara simeli, that was from 2003 kuzosvikira 2015 ndaitawo neshamwari yangu muno muSouth Africa, takangosanganawo muno muJoni. Musikana uyu ndobva handiti handina hanzvadzi yangu akatosiwo nemukadzi ari kutodawo mukadzi ari serious wekuroora. Taine kuzivawo situation yangu ndikati pamwe ndikaitawo imba yangu ndikaita musha wangu, pamwe ndinoita munhu. So ndakadanana namukoma ava but handisingatoziva kuti vanhu ava vana ukama, but kwandiri vaitoita sehanzvadzi nehanzvadzi asi vaive mafriends zvekutongosangana unofunga pamasocial media. Zvakatozobuda ndava musituation yandangadaro.
So ndadana namukoma vaya zveshuwawo vakauya kwandiraiwa vachitsisa tsitsi zvikanzi I was married as well. So ndakatizwa nemukadzi akaenda nevana vangu hatitombobvumidzwa kunoona vana. Ndobva ndatorwadziwa ndikati why kuine vamwe vakadzi vane mwoyo wakadaro ungasiye murume dzimba dziri kunetsa pamwana kudai. So that was 2015. Zveshuwa mukoma ndobva vatsvaga mari yavo ndobva taenda kumusha akatumira inini nehama dzake murume anobva kuGobe. Ndobva vauya kumusha kwedu ndobva varoora ndakatoroorwa namabanguru aiwa zvakanaka zvikadi kuroorwa kwandakaita ndane nhumbu ndofunga ma 2 weeks 3 weeks handina kuziva kuti ndine pamwiri. Chibva ndadzoka ndopatanga kugara ndopandakazotanga kuona the real side of murume wangu ndakugara naye. Saka nditi ndisati ndamhanya mukugara naye ndobva kunoroorwa sekudaro ini semunhu aigarawo kwaaigara achizvilojera murume achigarawo kwaaigara achizvilojera. Ndakaita shamwari yangu yandaiwirana nayo musikana wandaitamba naye anotori diaries and pana pamushogona nga atoripo kwese haatorovi nyaya zhinji dzepana panodzisiwa. So musikana uyu ndairana naye ndichitomuita munin'ina anobva kweru ndaimuita munin'ina she was very close kwandiri kwese kwandaienda aiziva magemesi andaita. Saka its like pakati pese apa ndisati ndasangana nababa vandiri kutaura ndakamboita imwe boyfriend munongoziva sisimeri ndandisiri mhandara ende ndandane boyfriend semunhu anonyengwawo. So musikana uyu aiziva everything. So zvadaro baba vaya vakuuya ende uyu shamwari aziva kuti ndaroorwa akatanga kuputota nyaya dzake achiuya mumba tikazomborwisana zvakanyanya apa chaimbotsvaga kuti murume uyu azive zvandakambosangana nazvo kana kuti kwandakabva kumashure. Ndobva amenshena maboyfriend ese zvese kwese kwataienda achimenshena achitopopota uri kutofunga kuti waona mukadzi ere hurero richichibva taura zvakawanda. Ndobva ndamborwadziwa nazvo murume uya ndobva ati handichadi kuuya panapa ndobva enda kumba kwake. So inini ndopandakazodiscover kuti I am pregnant. Ndobva ndatraya kuda kutaura naye akanga asingachadi kutaura nenyaya yeshamwari yangu zvataurwa neshamwari yangu. So ndakazoenda through sister yemurume uyu ndichibva ndati vate ndozvavapo ndane pamwe ratiti vakati aiwa apa zvingori pachena kuti asawira venyu varwadwa igodo but zvisinei imi ichiendai kunogara kuti munokuziva munokumbira ruregerero motaura navo modzokerana because kana muchitaura kuti mamisa period for this month maybe itori nhungu. Ndokuenda kwandakaita aiwa akamboda kupenga handidi chino ndatazozwisisa plus anditoti kana uchida kuti tichigara tese chimuvha from there uyo gara panapa. Murume uyu ndakamuona achigara kusisimeli pamba paaigara yanga iri RDP saka aigara mukuseri pemba. So ndichibva ndabvuma kutama ndikati but inini manje ndasaona ini ndiri munhu anorwara ndine masainasi zvakanyanya zvinhu zvakaita sezvinhu zvinongonhuwanhuwa zvimwe handinzwisisane nazvo. Kana muti muno mumukukuma wokugara mutadi kutsvaga imba kana RDP kana rumo inonzwisisika tomuvha totanga life yedu. Ndobva tichitanga wamuvha ikoko tozozvironga tatese. Sorry ndamubva kudaro ndakugara naye. Murume uyu pamba apa panga pari pamba ke pen'anga. N'anga yanga ari mukadzi wemuno muSouth Africa muzulu. But anga tori muchembere wechikuru ari mudzimai. Pandakatanga kugara nemurume wangu muchembero yanga asingandide pamba ipapo ndakaona zvakawanda ende zvakandiremera sisimeli pamba ipapo. Kuchazotanga kutaurawo neumwe wangu shanga tichitamai ona zvekuitika ende inini simeli kubva ndichizvarwa pandiri mudiki infact ndingoriwo nechipo chehope ndinorota zvinhu zvakanyanya zvinowanzoitika mulife mangu kana kuti mufamily ndinonyanyozvipiwa kuhope zvakanyanya. So ndikasvika panzvimbo ndinotanga kurota kana kuti environment yandasvika. So ndikamuudza ndikati tasaone zvinhu zvandiri kusangana nazvo panapa zvakadai hazvina kumira musha. Murume wangu akabva atena against nanga tisingachatonzwisisani. Saka ndopatakazoti tagara ndakunonyoresa nhumbu yane 4 months. Manesi vakandirambira vakati nhumbu yako iri kuma 6-7 months. Ndikati aiwa ine 4 months zvikazipete nhumbu yakura. Saka ndakazoramba ndichipusha ndapa 7 months. Ndobva nesi vanditi aiwa tienda kuhospitals taigara kuOrange Farm duze neSibukeng hospital. Saka ndichienda kuSibukeng panapa tichabuda because nhumbu yako yasvika. Saka murume akaboda kupenga mumba akati sei nhumbu yangu yasvika ndakarara newe muri kuna February achicalculate chinyora pakalenda. Ndikati no iwo madhekta uri kutaura ndo andinoziva iyi nhumbu iri kunzi yasvika ndiri kuzviramba. Ndobva taenda kuskani muFernake Town. Ndobva anoonekwa nevamwe Dr. muNigerian akati aiwa chikuita kuti nhumbu yasvika it's because amai makatakura matwins. So kwandiri simili ndakangoti handimwari vandipa but ndakapfa imwe pfungwa yekurwadziwa kuti ndo
ndinozvikwanisa here zvematwins apa imba yangu yakanga yakusheka already murume wanga ndakugara naye simeli zvanga zvakarema kumusha kwake kugokwe ndingangoti kumba kwavanga vari 300 first born murume ane mukadzi wake ariko kumusha kwoita murume wangu kwoita gotwe vamwe vese vakafa pakati apa so iye ndingangoti ndiye angachitotorwa sabreadwinner but breadwinner wake wacho simeri akasina mari security muno muSouth Africa haana mari zvototi paanenge achitonzi atouyawo nemari svino mumba ndingauya kana ve3,000 rand and imagine that time nendani tachaende basa handisi kushanda zvinhu zvakaoma so zvadaro ndaiti kana kuti ndikada kuronga chinhu naye mumba tisingachadzivisani kozi vanhu vekumusha kwavo vaimutoro sabreadwinner murikona so munin'ina wake ndakatoedzana naye anga akatokurira ndiwa 82 inini 83 ndobva ndati tikatasawo nepamweni vane mhuri yavane mukadzi vanitori nemhuri tadii kutoresa bamweni passport vadi vauye kuno kuSouth Africa vatsvage basa zvishandire because munhu atori nemhuri yake nemari yauri kuuya nayo mumba handioni kuti tingakwanise kusimudza dzimwe mhuri kubaba mukuru mukadzi wavo ndewa79 haasi munhu chembere chaiye zvokuti tikamupa kana mari yesitati kana kuti yekuti atore passport chike also come kuno kuSouth Africa woitawo life yake ndobva agotanga kupenga haudi mhuri yekumba kwedu haudi vana mai vangu unonyima inini mai vangu vachifa napapa vangu vakatosiya vataura kuti murume iwewe ndiwakatosiya ndiwe watobara vevana ndikati mai vako vanokukuti uri baba vevana ava pane mwana here pakati penyu papa ndakakutarisai nemaegisi edu vanhu vacho vari kutaura vane mhuri dzavo ende inini orit wandiroora nhasi ndiri kudawo kuti nembo in the future tizovakawo toitawo pedu pekuti tine dzimba dzedu zvikanzi nini ndezvizvo ndikatoenda kumusha mumba mamaiguru ndomutori mumba ndikati waka it was then iwowo usati wane mukadzi but now handikwanise kozi ndiri mukadziwo ndikaenda kumuta kwamaiguru handikoni kunochinjana navo poto ndichadawo pangu ivo vaine pavo saka isusu ngatichiitei kuti vamwe ava vawanewo stati voita zvavanoita ndobva nditi alright kana vari bamunini ake understand but unongomuziva munin'ina wangu kunoko hazima hauye ndobva ndati aiwa ndotaura navo inini sezvo bamunini ava pandakaroorwa ndo vakauya saka ndandatovajaira tatakuwirana tichitaura ndobva ndataura navo ndikati bamwana ndoda kutoti mutore passport muuye zvikadzaiva maiguru passport ndinayo ndikati alright ndichakutumirai mari yebhasi muuye kunoku zvikadzaiva maiguru South Africa kune xenophobia ndinotya chichi ndikati inga inini munhukadzi ndiriko zviya zvezenophobia inyasha dzaMwari tinongorarama tiriko uyai mutsvage basa mushandiro mhuri yenyu ndobva vazonzwisisa bamwe ndobva vauya kudaro tiri mumukuku sisimeli munext door maigara mumwe mudhara muZimbabwe but yange rishamwari futi yemurume wangu vese vari masecurity so tichigara kudaro mumukuku ndobva ndati takugara nabamunini vachisvika ndakada kuvawelkama zviya zvekuti baba mwana inini muno makafanana nemukoma wenyu mese muri varume vangu ndina chandinoti uyu ndinoitira uyo handiitire ndakavapa that freedom yekuti chero chikafu chacho vanodya chavanoda wache ndeyo hava wache ndondakaremerwa simeni ndaita everything didn't know kuti ndiri kutorerawo imbwa nemukaka mumba so zvadaro murume wangu takazotanga kunetsana nenyaya yekuti plus munhu uno kuti chihure sisimeni ndaive neshamwari yangu mundivene aive nemurume wakaigara laini rekuseri akatombouya ndichibva kusikero rimwe zuva ndobva atondisvikira akati asahwira ndikakutaurire nyaya yandaitirwa mashura nemurume wako ndikati chii zvikanzi uya ndikutaurire gara pasi uri munhu akasvikakura unogona kuenda pandatogara paya tatoungana tatori 3 ndobva nditi zvanoda kutaura izvikaizvi ndoda kungokuudza zvangu senyaya asi I'm free chero kana kuti ndiuye nditaure pamberi pemurume wako zvese zvinongoita ndikati okay fine ndobva nditi iwewo wanga usipa handauziva kuti haupo murume wako andiona ndichiuya patakshop because ndaigara pachitakshop paine takshop yemukula yanga ipo saka ndachiuya patakshop murume wako ndobva andiona ndobva anditi uyai kuno muri kudiwa namai mumbomo saka ndatoti pamwe ndiwandidana semunhu akaremerwa nepamwiri pamwe wadi wakurwadziwa ndobva ndatoya ndichimhanya hanzi ndichisvika ndobva anditi pindai mumba varimo mbomo hanzi ndichipinda mumba murume wako ndobva ateera kwakutanga kuda kundibata saka ndatomuita rafu but zvangondirwadza kuti why because anoziva kuti newe tinowirira sisimeli ndakatanga kuchema ndakufunga paipai kuti ko why murume wangu andisvtora kusvika pakunobata sahwira shamwari yangu chaiyo ndobva zvambopera sahwira uya ndobva auya saka akamubata paigaro akamubata hanzi akandibata mashoulder achitonditi mai makabatana amai chimiro chenyu tasaimonegara minhara amai zvino hanzi achimukomenda ndopa ndakamuzavhura ndikati nhai baba dzenyu dzakanyatsoti kwesere andobva abuda ndobva ndatoti andangonyarara paipa zvikanzi kana muchida kuti
bhilieve zvinhu zvandiri kutaura mai ndinouya mangwana muri kunyabva kubasa ndoda kuti ndizvitaure pamberi pake ndikati zvese zvamada asikana uyai mutaure apa ndakunyara simeri unoziva unobva wafina out of best shuwa pashamwari yangu handidzikisira so shamwari yangu mangwana acho makuseni zveshuwa akauya nevamwe mai musouth africa nepamba paaigarawo ndobva akauya vechikuru vakatosvika murume wangu atorimo atobva ukasa paya mbuya vangu laki nafu vanga vatondishanyirawo but ndevechidiki zvavo vanga vatorimomo ndobva mai vaive vapindawo vasvikanzi mai ndauya ndonyaya ndoda kukutsanangurira ndo zvandakaitwa nemurume wenyu nesoro mai ndasikero simeri ndakatadza kuzvidzora ndakatanga kungochema nekuwadziwa kuti but life yandiri kurarama nemurume uyu zvikumbobva kupi zvichienda kupi ndobva mai vaivapopota vakati izvezvi apologizai kumukadzi wenyu izvezvi ndobva amboda munhu iwokuti kana akaita problem haagoni kuti soni anotsvaga nyaya pamusoro penyaya andimuri kuona kuzvikavhirisa ndobva nyaya iyo yambopera yakadaro saka tanga tangova zvekuti imba iyi yanga iwawa kunyatsozviona kuti zvakarema simeni ndobva ati kwati nemunin'ina wake mwana wababa vake mukomana watata kugara naye so bamunini ava manje ndina hangu mwari ngavandiregerere but ndinoda kutaura nyaya sezvairi murume wangu anga asina problem yaya pamari akatambira aiuya ne3000 yake kana 3.5 kana 2000 hameno zvaiitika mudzi iwoyo osvondipa yese tironga tese pamwe chete so pane dhee rekuti murume wangu ndanda kunokurirwa zvezvekuti ndanda akuda help ndobva afonera baba kumusha akati baba mwana akurirwa vankuru vangu vakandirera vakazoita baba vedu after vangu vashaya tikanzi mukadzi wangu akurirwa saka ndandichikumbirawo chimainini kuti vauye kunoku vagarewo vachibatsira mukoma wavo because ini ndinenge ndisipo most of the times saka anozorwadziwa usiku ari ega ndobva baba vangu vati aiwa zvakangonaka zvese hapana chakamboshata saka ndobva atumira infact atambira yanga iri mari yekuti anga atotumira mari kumusha akwereta kushamwari yake kuti munin'ina auye so paakazotambira ndobva andipa mari akati chengeta mari yaitoita kuma900,000 ndingakuti kuma1000 rands ndichengeta mari tozodzosera chishamwari mari ndachengeteswa mari iya mumba sisimeri ndobva mari yangu mera makumbo ndobva yadisapia apa ndandakatoisa mutoilet bag maitogara mabhuku angu mukatikati chemu saka paakazouya neshamwari yakava kudzosera mari iyayo ini kudoti mari hapana simeli ndakabvunda ndakapererwa murume airova futi murume wangu akaondichiwata muramba akanditi ndotora mari yangu wakaisa ndifungi simeli ndikati mari yacho ndakaisa pai zvafamba sei usiku hwacho wandarohwa iwo simeli ndichinorara ndibva ndarota ari munin'ina wakagudhunura dho ndobva apinda mbatora mari so ndakati kuti ndimunongedzere zvoita kunge ndavenga mwana wamai vake ndobva ndamuti but mambobvunza here pamunini zvikanzi kana uchiti wakaisa mabhurugwa mako munin'ina wangu anombobata imomo achitsvagei ndobva ndangozozvinyarara pandasiyana nazvo ini ndiri munhu anonamata hangu kumasowe ndoenda kumasowe ndiri mupostoli so one day pazoitawo ndaenda kumasowewo ndobva ndanopauyavo vekupretoria vaedzi pamasowe pedu ndobva ndangosvikosimudzi webaba zvikanzi amai muri kurera imbwa nemukaka mumba menyu muri kuzviziva here hamusati matanga ndaona imbwa iyoyo yakurumai ende ndaona machema izvino muri kuchema kuti makabirwa but hamusati matanga asi hamusi kubirwa nemunhu wekunze munin'ina wemurume wenyu ndiye ane ruoko ndiye ari kutora zvinhu izvi ndobva ndati izvi hazvitaurike kumurume munoziva kuti angowakwa kudzinga hama yake mumba ndobva ndangozvinyararawo ndikati asinzi hangu ndakaroverwa nyaya iyi tirega ndingozvinyarara zvakapera ndagara sisimeli ndakuona manje bamunini vaiva zvavanga vakuita like pamba pakasvika vaenzi pamwe ndiri kuwacha kana kuti ndakagara ndakazorora vaibva vasimudzara muri kumba kuti kumbira ukasefi ndoda unowacha hembe dzangu mwepisi ndakaziva kuti nai pamunini kutanga rini muchiwacha ndiripo imi makuti muda unowacha hembe dzenyu zvezvekungoti vanhu vafile vaone zifi ndiri kumubata rafu ndobva ndakazoti kumurume wangu asi nhai kotadi kuchiti pamunini sezvo vaani 3-4 months vari pabasa tochiratowo vatsvage mukuru wavo vogarowo vega votangawo life yavo handida kuziva kuti ndaigochera pautisimeri zvikadzaudi hama dzangu saka ndadaro ndakazotoona kutoti munin'ina wangu manje akanga achizouyawo ava mumba muyamuya akuona manje mararamiro acho andaiita zvinhu zvacho zvadzava zvekungoti uyu amira nemunin'ina wake uyu amira nemunin'ina wake fine ndakanetseka zvakawandisa zvo zvandisizokwanisa hangu kuti ndinyatsozvidudunura but ndakanetseka simeni but yanondirwadza inyaya yekurohwa nenhumbu yangu so patakazoenda kusikani nhumbi 8 months 10 akangomungozivawo manesi nemadhokazi vanotoziva munhu ine state yaanenge ari ndobva andibvunza but
ndatanga kuchema anga ari muindian ndobva ndatanga kuchema ndobva ndamukura nyaya yangu ndokuzokanaaati uri kuita mukadzi wako rafu unozviziva here kuti anogona kusununguka vana zvirema kana kuti mwana akatsva nedp ndopa akakuchinja kuda kuita kamunhu ukari nani muupenyu mumba medu makutodzoreka waiwa tata kutokuita sekunzwisisana so zvadaro tagara sisimeli ndakanetseka munoziva sorry I'm holding myself kuzoda kutochema so zvadaro tsika kwandakaita ndakazoti nhumbi yangu yapa 9 months nhumbi yakandirwadza chibva ndaenda kuchipatara ndakanogara pabooking hospital I think for a week ndakabobatwa ndiri kuhospital yanga yakashuta ende miri wangu wese wanga wakatozvimba so ndiri kudaro ndiri kuhospital I had a dream munin'ina wangu mwana wababa namai vangu chaiye achirara murume wangu mumba so kumba kwedu havo vanhu vanotondiziva kuti ndikatongotaura kuti I had a dream yakati vanhu vanotoziva zvazvinoende kazhinji kacho zvinouya direct so ndakangokwanisa kuti makuseni kuchiedza ndichibva ndafona ndikati nhai mainini murume wangu akarara nezuro zvikadzava hakuenda basa ndikati akarara kusvika dzanga ari mumba munomu akarara munomu asi akarara munext doma nabamunini ndikati kwete nditaurirai chokwadi murume wangu akarara kupi ndobva munin'ina wangu amboda kutanga kutsenga ndikati right ndiri kuziva zvese zviri kuitika kumba ikoko apa ndiri kuchipatara zvabva izvozvo ndichibva ndasununguka vana hwani wacho musikana hwani mukomana matwins musikana akabuda ari noma waiwa anga ari right asina problem mukomanawo ndiye akangobuda achinzi ane magallstones wati akaoda kuti paoperation ndichibva ndachinjwa bva ndaiswa kubharagwanati ndaiswa kubharagwanati munin'ina wangu manje achibva atozoita mukadzi wemurume wangu apa vaane kamwana kamusikana mumba simeli ndakanetseka kusvika umwesa mira watichidzokorodza statement yako wati murume akazodii akachizotanga zvezvekuti anga vatone ndadini ndatowe kuchipatara koza pandandamubva from Sebokeng ndaiswa kubharagwanati munin'ina wangu atanga ari kumba saka vanga vakunyatsotoziva kutoti inini ndichine time ndi kuchipatara ndokutoti vanga vatoo husband and wife mumba mangu ndo zvanga zvatovapa maiwe munin'ina wako angave husband and wife nemurume wako munin'ina wangu chaanotera mashure mangu mwana wababa namai vangu andakatosiyira zaminini saka zvadaro ndiri kubhara kudaro panaita sahwira wangu andainamata naye kumasoweni vaigara panext door edu inini ndiri kubhara ikoko futi ndakarota futi hope munin'ina wangu iyeye ari the same vachitoheva sex nemurume wangu ndichibva ndatuma sahwira wangu ndikati ende unondinokero pamba I think kuma 11 12 kana ndinguwa dzinei ndibva ndamuti ende unonoka pamba ungonobvunza kuti mwana ari sei ndatumwa namai tu kuti mwana ari sei saka achinosvika hanzi ndakanoka mwana akatanga kuchema zvaizvo kuratidza kuti ndofunga vanhu vanga vari busy vasingapay attention kumwana mwana ari kuchema asi ndakahamba ndingokunodo ndapandadane zveko muri kusire mwana achichema so zvadaro paakazoramba achingonoka ndofunga havazoona kutoti amunhu haasvienda ndopa vakazobvunza ndiani atiuya kuzobvunza komwana achichema chicho nin'ina wangu akuvhura dho murume achizowa ndaone kuseri kwedho zvazodii uye samwari apindamba ndobva azvoa paakazoti kuti andiudze nekwandiri haana kuda kundiudza chokwadi akangonditi aiwa everything is fine mining tozonyatsotaura kana mabva kuchipatara maaraiti mauya nemwana kumba apa ndakaitwa operation ndati operation apa yanga ichiri nyoro munoziva neserisepanic nepabharagwanati everything ukanzikupi unonzikupi unongochifamba wega netsoka dzako apa wakati mwana muruoko uku uri kufamba uku operation inyoro ndakarwadziwa sisimeri zvadaro murume akamboita nguva asingachauye kana kuzotonana kuti ndiri kokubhara ikoko ndakutongovingwa nevanhu vekumasowe but ndofunga dzanga dzaanyati semunhu ari abatwa naasahwira vangu fine ndobva zvapera ndobva ndazoti ndaakubuda muchipatara ndobva ndazomufunda ndikachiuya munditore ndanzi ndibude ndichibva ndaumba sisimeli ndakangoti ndichisvika ndaukwanisa kuzvidzora ndakatanga kugara pasi nemwana wamai vangu ndikati chindiudza kuti tochiita here barika pamurume wani akamboda kuti asi semadaro azvazinge ndikati I know everything I think handisi mutsva wako zvoitika ini ndotozviziva handitaure zvekupenga ndiri kuziva zvanga zvichiitika pamunomu so nekudaro murume wangu manje nekuzouya kwaakaita first day ndichimubvunza munin'ina wangu ndobva ndanetsana nemunin'ina wangu murume wangu ndobva ndinova ndinochemudaro ndakarwadziwa simendi apa anga akusaidze murume wangu munin'ina wangu chaiye mwana wababa wangu ndikada kutaura kana kuti murume kana kuti ndimuti unoita shopping zvezvo wamunyorera nditi titengerewo zvakati ukada kuti musanditengere sefi yakati ndoda ariel murume wangu akati abati ariel haiwa chisefi ndoinowati
vangu vaibva ti bamukuru right tefi chaindoto right kana ndakatanga kungofira zvimwe zvee zvekuratidza kuti inini ndindatoestranger mumba mangu munomu ndobva ndataura nahanzvadzi dzanguwo dziri around ndikati ndozvisituation iri mumba ndobva vanditi izvezvi mudzinge munin'ina yeye pane zviri kutoitika ndobva ndamuburitsa mumba so tasara paipai murume wangu haana kumira takaramba tichinetsana simeli zvakanyanya zvakawandisa apa landlord manje anga asingatodide zvachose pamba ipapo ndikatowacha kana gemenzi kuriyanika pawaya chaipo landlord aitovava apa aiyanika mishonga muzi yang'anga dzemunomuka vakaita mishonga yavanoyanika pamusoro pemarati saka mukuku wedu wanga wakaderera kudai aiuya achiyanika pamusoro pemarati ndichiudza murume wangu kuti iwe unoziva here kuti mumba munomu ini ndiri kurota nyoka iri kutenderera mukuku munomu okunditi haiwe zvako zvekungoti warota hena handidi kugara neng'anga mumba mangu yechino ndikati aiwa pati ndiri kutaura hangu zvinhu zvandonyatsoziva pane zviri kutoitika mumba munomu mai avava dzimwe nguva simeli ndaigona kungorota maivo vakamira mumba matakagara imomo ndimutati naiwe kudzimba pamba pababa namai vangu handingati mai vangu nekupanoroya iye haisi hama yako ngatichaisomewhere else kwekuti tinogara tibve murume airamba tisimeli fine one day ndabva kuchechi yanga iri sunday kumazuva arovera ndingakuti kuma3-4 ndasvika pamba ndaradzika matwins angu mumba ndikoda kutoti ndigadzire kubika muriwo manheru murume musi wanga ari pasina kuenda kubasa but akaenda akine shamwari yake so titori mumba pepe mwana musikana akatanga kuchema sisimeli zvezvekuti akangoita ukavhunduka kudai mwana ndibva atanga kuchema saka ndakamboti maybe kupisa kozenge iri nguva yekupisa ndibva ndavhura mahwindo mumba makaita mukuko wenhunzi sisimeli saka ndakanetseka ndikati izvo handisandambozvona kuti nhunzi dzinoita mukuko kuungana mumba kudai sokunyuchi ndobva ndatora chitawo chitega ndipume nhunzi dzese so pandakanovhura dhoo munoziva zvimudhoo zvimugwede zvemikuku zvese ndavhura chidhoo kudai kuwana nyoka yakaungana iri padhosi live maskati ndobva ndaskrima kudai so ndobva ndadedzera ndikati nyoka landlord yeye anga akatogara mumba make zvekuti hwindo rake raitooneka mumba make kana ukatarisa nepahwindo rekuseri uchibva pamba pedu apa ndikudedzera nyoka anga akatogara kana kudaira kana kuti hapana nyoka hapana kana kudaira ndangozokwanisa kunhonga mopo ndibva ndarova nyoka yayi kutoshamsika ndikati hai nasana mbona nyoka muSouth Africa wese mulocation asana mbona kuitika panapa it's so strange ndobva ndarova nyoka yaya but yakanotitiza saka yakada kuenda nekuseri kwezvitina pane zvitina pane ivhu ranga rakaunga paseri pamberi pemba yedu kudai so ndobva yadangwa saka pakazoita mwana walandlord akatori murume mukuru aida kupinda mutoileti yanga iri kuseri kwedu ikoko ndobva ndakamuti iwe uyaone nyoka iyo ndobva handiti nyoka ndikati saka paakamhanya kudai so ndobva ati nyoka ndobva amhanya kuseri bva anotora cheparafini ndobva auya baipira parafini ndokuneta kwayakaita saka amai vakandazwa vakudedzera chiti auise mumupichisi uyu ndamira pepe ndikati magoti auya atove nyoka iise mumupichisi chirudzii ndobva ndatanga kuchifonera vanhu vekumasoko ndikati vedo ndinamatirewo zvinhu zvepamba pandiri kuraramaka zviri kundinetsa handichatonzwisisi apa ndadaro murume nchibva ndamufonera ndikati kasei kuya kumba kuri kutyisa ndaona nyoka zvikanzi nyoka yako kubva ndichigara ipapo ndatone 3-4 years chayasandambona nyoka pamba ipapo yazobva kupinhasi ndikati iwe handi ndakakuudza kubva rini ndichikuudza kuti mumba muno muri kurota nyoka iri kutenderera mumba muno mutakarara muno zvikanzi iwe ndiwakatouya nayo yenyu yako yekuti darota iyo une zvawakaiswa kumusha kwako ndikati handipengeka inini amai ava vanotori nezvinotori pavari panotori nezvinotoitika paramo saka ndadaro ndikangoti zvapera zvenyoka iyoyo mai vava vakabva vachizoita wesi zviya zvekuti simeli vanga vasingachadi kana kundiona kana ndikatongopota kana kuti ndiende kana patakshop vaibva kupinda pavovhara dhoo ndikada kuti ndidini bva ndatanga kuchizoudzwa manje nevanhu vemumanext door muzemabwenzi anenge ari around zvimwe zveshe ndovakazonditi abva ndinoziva hako mai ava vakagara zvenyu kwamunoita papa munogara hapadi muine vana muchenjere kuti vanaivo vanofa ende vana vangu handimozva kuti muno muSouth Africa munoita nhova yevara iye inoita kuseri kwegotsi kwevana vana vangu vese vakarita vara iroro nekutya manje apa hakunetseka ndichibva ndaronga nemunin'ina wangu newomunin'ina wangu girei imba tinditambe panapa ndoda kuti amababa havasiipo ndoda kuti azowana raground ende murume wangu aita sekuti anofemerwa futi dzera chero rakatoronga zvese ndatobhadhara kuna nerori kuti auya titakure imba ndatiwana siseli zvese zvatora ndatogara hendikwako iye haasi kuzviziva racho iroro akabhata handisi kuenda kubasa apa inofanira kuti toenda kubasa ndichibva ndamuti akomunoti hamusi kuenda kubasa asi endai kubasa zvikanzi kundidzingirei ndikati aiwa endai kubasa ndobva ndatoona
munhu haasi kutoda zvekubuda. Saka mota yeya manje semu akabara ine promise kuti 2 o'clock apa ini tichiziva kuti murume anenge aenda mota yeya azosvika paya. Ndobva murume wangu azviona kuti panapa hapana kumira shekuka ndoda kutamiswa. Ndobva atanga kututunura zvinhu zvake zvese. Takatanga kurovana ipapo Simeland kunyepa. Ndobva ndatombobata ndachida kumubaya. But zvakashaya simba iwo akandirova zvake. Ndobva atimusumudza mabhegi ake ndobva anoisa mheni kumasahwiri ake kwaakaisa. Ndobva ndasara paya ndasara nemunin'ina wangu. Munin'ina wangu akatiti kubuda kwaita banguru munofunga kuti vachadzoka here vaenda nezvinhu zvavo. Ngatichingoendai since tagara tine rwendo. Panapa varume hapagarike nevana munofirwa nevana. Apa fungai kuti mumwe mwana ambogara muchipatara ambodzausonza apa mwana ari kurusa ropa apa zvazodii. Ndobva ndatozongoprocedure zvangu nenjini yangu patatama paipa ndobva taenda. Taenda kudaro ndichibva ndazotanga kutaura naye pafoni ndikati shamwari ka inini newe I think zvemba zvakatoramba. But ngatichingoona ichibatsirane kudii kuchengeta zvedu vana. Tongochichengeta matwins atinawo. Zvikanzi ati unoziva kuti usati wauya uzogara neni. Shamwari yako yakambondiudza kuti waidana nemunhu anonzi Gono. Saka pamwe kwawaenda ikoko ndokuna baba vevana. Saka inini handisi baba vevana. Saka inini kubva nhasi tipoza kuti vana vacho handinei navo. Timiri ndakamborwadziwa nguva iyoyo. Ndichibva ndakatambura infact handiri kunyepa ndaipiwa chikafu nemanestido nevanhu vandisingatozive anenge angodyawo abikawo nditi amaipiwe mutwe kana pamba pataigara pakaita pakomboni sort of unongoziva upenyu hwemukomboni vanhu vada kuita mapata avo ivo ndonongochizonzi chiuya uzosuka vanhu vapedza kudya ndokuzopiwawo chikafu kwandakaita. Simeri ndakatambura zvandikutaura izvi harisi drama. Ndakatanga kutengesa mafridziti murodi Simeri vana ndakayarika muzasi merodi kudai ndichidzingirira mota kuti ndiwane mari yekubhadhara reni ndiwane mari yekutengera vanhu chikafu. Family yangu ichibva vatondivengawo esi zvikanzi hatisati ambona munhu anosiya murume. Ndikati but nesituation yandanga ndichigara nemurume uyu I thought kuti muchamirawo neni. Mhuri yekwangu yese ndobva yaramba iye majaha kutoita wese achitongudza vanhu kufamily kwangu zvikanzi toenda kunoita chihura akatotaura kuti vana havasi vangu. Endirapera. Hello. Endirapera. Okay. So ndadaro ndakatanga kuchigara paya Simeri kuzosvikirawo pazoito umwe wakangoiti kuti Samaritan ndobva angoyo kwandiriwo mumwe mukadziwo zvake ndobva ndakubasa kwavaishanda parodi muAlberton. Zvikanzi pari kudiwa munhu wecasualty saka ungouyawo zvemadhesi ndokuzotangawo kutoendawo kubasa kwarakaita kutanga kuchinjawo light kudindini. Mukoma wangu yakaroorwa kwaakaroorwa kuya. Ndobva nditi iwe chiuya nevana since wati wakuenda basa chiuya nevana ndogara nevana kuZimbabwe wodi woshandira vana ndibva ndaendesa vana vaye mubva ndanomusira vana ndichidzoka kunoko aiwa upenyu hwakutochinja ndatowana ukastay in kangu ndakushandawo paya. So ndakabva ndangozoti asiti ndanyengerera baba vazvaramba chirega ndichitongozvigamuchira kuti ndachi single parent nematwins angu ndongozvirerera vana vangu ndakuzvishandira rupabasa pandiri zvangu. So ndichishanda kudaro ndikangoti ndakambouya nenyaya yangu muna November last year ndofunga ndakamboita ngoni ndakagara ndakanyarara handisina kana basa naye ndatongozvigamuchira mungozivawo. So last year muna November pakaita umwe mukadzi akanditsvaga paFacebook ndobva atondinyorera message zvikanzi ndokumbirawo kutaura nemi. Ndobva ndati ndimani zvikanzi ndoda kutaura nemi toda kuti taure pachikadzi ndokumbirawo nhamba dzenyu dzeWhatsApp. Ndobva ndambomuignora ndikati munhu inini munhu wandingazive. Imwe pfungwa manje ndione munhu wemuZimbabwe apa munhu atori active pasocial media ndatatarika ndingonzwa kuti nyaya yake ndeyei. Ndibva ndapa nhamba dzangu ndobva auya zvikanzi ndoda kubvunzawo ndimi here munotya mai 2. Ndikati zvikanzi manga makaroorwa nemurume anonzi Nhingi anobva kwakati. Ndikati kwe21. Zvikanzi alright ndiri girlfriend yake. Ndikati saka uri kudei kwandiri. Zvikanzi ndangoti ndibvunzewo because baba 2 vatotaura kuti ini havachandida vaakuda kudzokerana nemai 2 saka ndoda kunyatsonzwisisa kuti ichokwadi here because tatone maplans ari ahead takatotenga stand. Akutotaura zvakawanda mukadzi. Ndikati you know what ininika don't include me munyaya dzenyu. Iwo kana baba 2 havakwa uri ikoko chiitewo zvelife yenyu mochisiyana nelife yamai 2 because inini handitorina kana communication naye ndozoda kudzokerana naye hana kana vana vari sei message chaiye hatumire hapana chaanoita. Saka ndokumbirawo mukadzi wedu paapoti aiwa musapopote tingataura newe tiri vakadzi tese chichichi. Ndobva ndamuziva zvezvo ngokuti mwoyo wangu ndinokurumidza kungonzwisisawo. Ndichibva ndamuti okay fine saka uda kuti ndikuite sei. Zvikanzi ngativhurei gurupu reWhatsApp toisa murume uyo mugurupu neni mondisaimo mukuchitaura kuti nyaya yedu ive clear. Nekubusawo kwangu chibva ndavhura gurupu rero ndaisa murume uyo
ndibva tambotanga kutaura mugurupu yambaiwa ndibva tataura ndibva ndamuonesa ndikati kwewe unokuzoudza mahuri ako kuti ini ndinoda kudzokerana newe apa ini ndichibuda mumba make ane mukadzi waari kugara naye kwete uyu girlfriend. This is a girlfriend but ane mukadzi waari kugara naye handiti. So ndobva ndamuudza ndikati you know what inini nyaya yandiri kungoona ndakutoedza kubatsirawo seshamwari ndikati uyu murume akabva ita left group handiti ndobva ndachirega ndikubatsire nyaya iri panapa ini ndichisiya baba ava vakatotizirwawo neumwe mukadzi wavari kugara naye. Saka iwewe kuudzwa kunzi maitu vari kudzoka inyaya yekuti iwewe kana ukazozvibata kuti kumba kune munhu ariko iwe uchangonzi ndakakuudza kuti ndiani ndimaitu vari kudzoka but inini handina kubvira ndataura nenyaya idzodzo iwe uchingoziva kuti uritoriwo girlfriend but kumba kune ariko. Zvese zvandiri kutaura naye mukadzi uya akuchitanga kuenda kunobackfire achinoudza murume maitu vazoti kusvika pambai vazotanga kuuya futi kuinbox kwangu vakunditi but maitu usadaro ndoda kuzama kuti tigadzirisane because inini maitu unongoziva ndiri murume wako uri mukadzi wangu ndoda kuti tidzokerane tidini ndobva ndatoona kutoti panapa ini ndakutotemeseka musoro nevanhu ava handina kana sapoti kana chii chandiri kuwana pavari vese ndibva ndaita blockade vandasiyana nazvo because I think ndo pandakabva ndauya nenyaya yangu panapa vanhu vakanditi bloka siyana naye chero ureka chero rusiya chichi chibva ndangobloka kwese chibva ndanyarara. So nezuro nyaya yakazosimudzirwa nezuro pese apa ndatonyarara ndikati I am now healing ndo hangu zvinhu zvekuchengeta matwins zviri kundiremera sisimeni moziya wese nenguva neyatiri yecovid mabasa mari dziri kudzikiswa madays uri kupi zvinhu zvakangooma zvina kutombomira mushe but it's fine I'm the mother and I'm the father for the twins. So nangoti mari mwezuro ndina sekuru vangu vari kuZimbabwe mwana wadzadzi yambuya vangu mai vababa vari kugara padhuze nepanogara vana vangu inini ndiri kutolojawo karumu kangu kandiri kuloja kandakaisawo mukoma wamai ari kugara nevana mumba imomo. So sekuru vangu vakanditi kwewe uri kunetseka nevana ndiri kunzwa mai yako ari kutaura kuti uri kunetsekana nevana baba vevana ava vambori kupi ndichibva ndatsanangurira zvese zvakaitika zvikanzi aiwa but haumujaidze kusvika ipapo kana makanetsa kunetsana kwenyu but hakuna kuafekta kuvana ngaachengete vana vake izvezvi vana ava next year vanofanira kuenda kuchikoro kozi navo vaane 4 years vana vari kufanira kuenda kuchikoro saka azvifambisa sei zvinhu zvichikuomera sekudai ndikati sekuru handizive but ini kuti nditaure naye hapana kana chipenyu chinobuda ndakatomublokawo muna November tatotanga kutaudzana ndobva vati ndipe nhamba dzake nditaure naye ndikati handina ndibva ndavapa nhamba dzeadhadhi yacho saka zvese ndofunga kutaura kwavazoita here ndozvazosvika kuti sekuru vawane nhamba dzababa 2. So vari kutaura kudaro baba 2 ari kutanga kutaura naye kuti anounza nyaya dzedu kurisana dzimwe ndichakupaima maaudios aaitaura simeni pane issue yazonyanyondirwadza yekuti ndoiyanyandita kuti ndikubvunzei kuti handizive pamwe zvinoitikawo handizive pamwe ndakatadza ndichigara nemurume wangu ndichisununguka vana inini murume wangu akandiudza kuti vabereki vake vakafa handiti haatorino vabereki mushakwari but kune munoziva zvekugoko ana bankuru vake mukoma wababa vake. So inini sekukuro kwatinongwena tichingonzwa kunzi goko hakuite kukwe kwakadai kwakadai ndikuzororwa kwandakaita naye achindiudzawo zvemumusha mavo achitaura kuti kuna bankuru variko asi bankuru ivo vanenge vaitombwa kumuuraya kukura kwaakaita nematorire mumusha mavo nekutaura kwaaiita. So vana ava ndavasununguka akanditi ndipe makuvhe evana ari kudiwa nababa mukuru kugokwe ndobva ndati ko baba mukuru vanogoda makuvhe evana vangu vanomada makuvhu zvikanzi ndo zvatinoita kumusha kwemakuvhu anondodiwa ende nyaya yemakuvhu ikutonera ikati kwete inini hangu handidi kunyepa dai vanga vari mbuya kana kuti sekuru vakabereka iwewe vabereki vako iwewe vakuda makuvhu evazukuru vavo ngaivapa kwete baba mukuru zvikanzi haundiudzire ndo family yangu ndikati but iwewe ukandiudza wani ndichitanga kugara newe ukanditi iwewe bamukuru ava nemukadzi wavo pane zvakamboitika zvekuti vaiti kuuraya iwewe vanozotadza nekuuraya vana vako kana vakuda makuvhu evana vako vanomada saka sekuru vangu vachitaura naye nezuro abva bring futi that same story zvikanzi vana iva vana vanditonzwisisa kuti ndevangu here because akavasimudza akaenda navo vanoda pandisingazive ezvine zvaadi kana kuti pamakuvhu evana ndoda kutoti makuvhu evana vangu ari saka simeri kundinetsa saka vana vangu vochisafa here because ndavasimudza kuvabvisa pamba pen'anga zvaari kunyatsoziva iye kuti pamba pataigara panga pari pamba pen'anga pasina pasinotombomira zvakanaka ende ndichingobva ipapo up nhasi simeri lecho ndikakutumira picha yevana vangu ka mega you can testify kuti vana vari kurarama kushayiwa but vana vari a good life yavainayo than mararamiro andaitarawo mumba mandaigara fine vana vangu vakusafa nenyaya yekuti handina kupa baba vavo makuvhu handisi kunzwisisa ndokumbiro sisimeli help nevanhu ipapo apa vari kusafa nei vana apa nyaya iri kuitika ndeyekuti sisimeli inini munongoziva ndini baba
ndini mai vevana mabasa emuno South Africa haarisi permanent ndiri kushanda mumba memunhu hatiti saka it's on and off sometimes basa rinombopera sometimes ombonzi zvakati saka panopera basa pasisimeri ndotombotanga kumbiro kana vemufamily ndakumbonikumbirawo chikafu kana kuti ndakumbono life yaina kutombomira zvakanaka wese zvinezvi ndiri kuplana kuti vana vaende kuchikoro next year handizivi kuti vanoenda here chikoro ndinovagonawo ani saka murume asida kuchengeta vana because vana kumpa makuvhu haasi kuda kuchengeta vana akangotanga kutaura chero munhu akangoda ngomubvunza kuti kosei musiri kubatsirawo pavana anobva taura kuti ndakanyimwa makuvhu anoitamise vakuvhu ndosaka ndatouyawo pamadhayaris kuti ndibvunzewo kuti kunyanya kana paine vekugokwe vandibatsiro hanzi ndo zvatinoita kugokwe handizivi chine inangu handisi kuziva zveningikiri zvokuti kwagokwe makuvhu anodiwa asi kazvemakuvhu zvazvineinewo nevana zvine chekuita newe mitukana inenyaya yemakuvhu but vana ngangobatsiraka apa vana hasi kutoda sisimeni aripiko murume mati aripi ari muno muSouth Africa ko kana kuenda kumaintenance zvakaitika ndakambozama kuenda chakaitika zvekuti ndakaenda kuno kumeaton pane munhu akangondibatsira kuenda ikoko koti yekumeaton chibva ndaenda zvikanzi sainai pandatombofilliswa mafomu andakafiliswa pachakaitika ndechekuti kambani yaishandira iye yesecurity yacho yange iri muZimbabwe rainzi Thomas so ainzi iye haasi kushandisa zita rake pakambani iyoyo anenge atoshandisa mapepa eumwe munhu wemuno muSouth Africa nezita reumwe munhu saka pavakaenda vakatadza kumubata ndobva vati hazvishandi iwo hanzi unoziva paarasi akatotama kudhara pandakamusiya achigara saka apa paunoda kubatsirwa kuti tikupe mazano ekuti ndizvo here zvokuti makuvhu aifanwa kumupiwa chero tikati chikanzi ndizvo saka uchamawanepi makuvhu iwo akarasha kudhara makuvhu acho zvemakuvhu azvineti simeri ndatombofunga kuomesa hura hwehuvi wafunga kudii kuomesa hura hwehuku kandotsvaga hangu zvimapegi zvekuchipatara ndopinda ndomba zvinondodini simeri vana vane makore mangani nezvivane 4 years saka anoti pa 4 years sizvo kwakachengeta makuvhu iwayo apa vana ndakabuda mumba make vaine 2 months saka anenge achiti makuvhu iwawo anobva atiye makuvhu iwawo akangomachengeta even nanhasi ndo ari kutongoda iwa ndo ishu yake ndo inotori headline yake iyoyo kuti ndakanyimwa makuvhu saka ndoda kuziva nekuti kumba ndiri kutonetswa kunzi kudiwa makuvhu saka ukampa makuvhu iwayo ayushuwa kuti mari yacho chabuda hapana handioni sekudaro emisisimeni saka kana pasina kasaka waisafa zipeta utouya uchiti ndiri kutsvaga rimwe basa kuti ndichengete vana vangu ava ndosaka ndataura simeli pandakutaurira ipaira kuti am so confused ende handisi kutomboziva inini amheno ndingoriwo munhu ari kuendawo nemhepo ini handina kana kuti ndinyatsoziva kuti chipi ende amheno simeli panhingikiri zvinoda kuti chiko murume iye murume basa pari kushanda ipo papo une nhingirikiri ushanda permanent here kana kuti uri kudi handina permit ndikushanda murungu wangu akatongonditoro zvenyasha dzamwari murungurungu kana kuti murungurungu kana kuti murungu mutema murungu chaimuchena chena chai saka zvitodza here kuti uri sei pauri kushanda ipapo unoshanda zvakanaka panga pambori raiti zvekuti handina kana problem but nyaya yakutongoneka ndeyekuti murungu wangu akaresigniswa kubasa aishanda kuSARS saka akaresigna akaretrenchwa saka haasi kushanda mukadzi wacho saka ari kutsvagawo basa but akandiudzake muna December achinditi from January handisi kushanda ndicharetrenchwa but ndikazoshaya basa kumberi uko pamwe zvinogona kuzoafectawo basa rangu inini okay kana zvaafecta basa rako iwewe iye kufunga kwako murume kuti ashandere murungu anoshanda but munongoziva kana munhu akudaro apa ndaane 2 years panapa because nditoza kuti kana aine vana iye anozogona here kusara achita basa iri mukadzi kana tikungotaurawo zvake nemurungu wangu ine munoziva munonetsa simeli varungu vemunomuka
anogona kumisa basa otsvaga munhu wemajesi anogona kudai. Alright. Kwa hiyo wadi kutsvaga since iko zvino chiri kushanda iwewe wadi kutsvaga chimwe chaunoita side hustle chaunoita paside. Ndaitomboita sisimeli but nenyaya yecovid ndine vanhu vandaimbowirirana navo zvangu vaita macross border patinogara pakawanda mataxi drivers zvekuti saka ndaimbovaitoagadzagaza nobva kwamutare uku ndaimbovabatisa mari vachindigira mawivi masangita ndaitengesa maperfume mosiya ndaitengesa but zvese zvakazongoti hwa pakatongouya corona mawivi acho aibva kuzambia. Kochitanga kaiko zvino kuti matraki mamwe ari kufambawo hawachinda kana kuZimbabwe kana kutoodha mujobhe kuchitengesa. Tisimeli chiri kunetsa apa kaparika ndikuudze mai andinotamba inini like awanditi ndikupiwa 3000 rand andi muri kuona ndapiwa 3000 rand handisi kugara panapa pabasa zvekuti ndine imba yandinoloja ndinobhadha 500 rand ufichi nendasara ne2.5 2.5 kumusha kwacho kune vana ndiri kubhadhara rent muri kunzwa ndiri kutobhadharawo 300 rand yandiri kubhadhara rent ikoko ndiri kutenga futi chikafu kuvana ikoko handi muri kuona so apa pandanga ndichimbochengeta every month kubva last year ndangachita zvezvekusama 100 muchigaba tisimeli amanaged kutenga stand because chinhu chachakandikoshera kuti ndivakire vana ndakatenga stand of course hangu ndakaitenga mumaruseva kuti handisi kuda hangu kuti vana vangu vazosara vachisafa ndikafa but anga ndatopedza kuibhadhara stand iyoyo iri kutoda about 6000 kuti ndikwanise kuipedza kuibhadhara saka ndo imwe iri kutoita kuti apa ndaitoti vasati vatanga kuenda kuchikoro nditange ndavaka like gore like ino zvandiva ne4 years handichazoti 5 years vakuenda kana kucresh ndenda miso kana 2 rooms yangu kana chi but zvinhu zvacho still hazvisi kundibhalansira ende imagine munhu ari kugara nevana anenge ndimai guru zvavo but pane paungachizopawo mari yakangoenderana nechikafu here hazviiti saka mari dzacho hadzisi kumbondibhalansira simeni. Saka apa unoshanda Monday to Sunday ipapo? Aiwa ndinoshanda Monday to Friday but ndavazonda hatisi kubuda nenyaya yevarongwa ndivanga vachinenyedze covid but hatisingabude because they were wana pamwe paunoti Saturday neSunday ushanda futi Monday waingoda woita quiz job yeFriday Saturday neSunday. Mazuva anaya mabasa mujona musisina pomwe muno mabasa zvakatooma mazuva ano hapasi ukatoona utori pabasa kana zve3 days urikutoshanda. Saka pamanje ndizoti alright rega timbonzo vamwe vanofonawo kuti vakubatsire tinzo kuti vanokubatsirawo vachiti kudii vakakupawo advice ipi kuti wotangira papi wodii. Guys number dzekufona ndapina ngatibatsirei haidi mumwe wedu uyu ari kuda kuti aisa zati zvimanzwawo dhiri racho riripo kuti oita sei odii nevana oita sei nevana vanavo murume akuramba kuchengeta vana because makuvhu akaramba kuvapa makuvhu kuti aende kuna bamnini vakambengataura ivo kuti bamnini vanobata mushonga mukadzi akaramba kumupa makuvhu aramba kumupa makuvhu nawo ari kusambura nevana anokora 3000 chii ndeipi rubatsiro rwamungamupawo at least kuti asiyane nemurume uyu hope yamungamupa yemashoko kuti aite something chiri nani kati mupenyu wake ndeipi. Guys ndakisa nhamba apa fona itinzwe kana uchinditsana kure nyaya iyi yekusaiti kwemurume wangu yandiri kutaura yekuti bamnini vake yandiri kutaura yakanditsanangurira simele kuza mwana unozotika vanenge vakufunga kuti pamwe inini nenyaya yekuti kumusha kwemurume hatizikupa tisimeli ndichitanga kugara nababa havanditi unodziya muchiri murudo zvezve muchitanga kugara mise munoudzana akati kwepasi pemvura murume uyu infect achindiudza ari kuti iye bamnini ava vanga vaita vana vakana chete vangu sina kana mwana mukomana atiti then hanzi kudhara here zvainetsa kuti vabereki vedu vatenge dzimba mumatauni here kana asina mwana mukomana kudidi panodiwa asina mwana mukomana I think something like that so mumba mavo ivo ndo mava mukazara vakomana saka bamnini ava vakazouya kuna baba vemurume wangu ndobva vakumbira vakati mukoma ndipowo mwana wekuti amirire zita rangu kuti imba yangu ikwanise kubuda ndobva akabva patorwa mume wangu ndobva anonyoreswa pazita rechidamba paya saka kuzofa kunaita bamnini vaya kwasara mainini varipo izvezvi so mainini ava nevana vavo vasikana mainini ndofunga vakazofunga kuti vana vangu vanozogona kuofateka here paimba yababa vavo here kana kuti chii ndopainzi mainini ava vaitoda kutondisira mushongo kuti ndife saka inini hangu ipapo mainini ava vadaro handina kuachenesa ndingakuti kubva pane pavakamboya vane vana vavo vaiwanavo vakatodzidza vatori nemabara ari nani vakatomboya muno musiferi make nemainini vavo vanzwa kuti ndasununguka vana inini nevana
panapa ndatosiyana nemurume ndatobva paari ndakatombofona chibva ndataura navo ndikati sezvo variwo mbuya kave vana varipo rega ndinombaratidza vana but ndakapiwa imwe cold shoulder yepafoni isina kunzwisisa handina kutozomboendako saka ipoko miratinze kola ari kufona uita noti chii miratinze kola ari kufona tanoti kudi kola hello Hello, Sisimeli, muri sei? ndiri right uri sei kola Ndiri right. Pane pandinongobvunza pandijamba mbichana ndajambwa because of network. Vana vacho vari kupi? vana vari kuZimbabwe. Aida ndofunga uri munin'ina wangu. Isusu vamwe tese tiri ngori musame situation neyauinayo. Tinotambira mari dzakangofanana nedzako idzodzo. I think 3,000 imari yakawandisa. Zvakuenderana nekuti wakarongeka sei or else vanhu vari kukuchengetera vana unovaudza sei kuti zvakamira so ndokwanisa kutumira mari yakadaiwo pamwedzi imwe uchiisa pasaidi uchitsvagawo zvimwe zvinhu zvekutengesa uchivatumira. I think unorarama. Sisi vamwe vana vedu vatopedza mayunivhesiti but tinotambira mari shomanini. ndiri kuzvinzwa vakoma. Usambozvidya mwoyo zvako uchiti hei murume azoramba kuchengeta vana ndinotambira 3,000 mari yakawandisa munin'ina wangu yakawandisa. Vari kumusha I think kaka ukatenga kana grocery re 1.5 ukasarwa nemwe 1.5 ukaorder something uri kuona ati anobhadhara anoloja kuno kuJoburg ane room yanoloja pasiri pamurungu because murungu akamudza kuti anytime ndikasawana basa basa rako rinoaffectwa saka akaita room yaanayo pasaidi kuitira kana basa rikaaffectwa saka anobhadhara 500 ipapo paroom iyoyo. even though Sisimeli achibhadhara 500 tongoti kumusha atumira grocery kana 3,000 anditi abhadhara renti yake 500 murungu angambotadza kumutengera hupfu nemafuta akamuexplainira then imwe ngaatsvage kana zvihembe chaizvo zvokuti anohodha zvinhu zviri cheap kana zvema10 rand otumira kumusha. Isusu vamwe tatu vana vedu kaka tatovayarutsa nemari shomanini iyoyo. Yeah, ndimbokuteera ipapo vakoma. Thanks for the idea. Inini chiri kunditesa pandambotanga kutaura nyaya yangu kunga mukazwisisa ndambotaura kuti ndofunga inini ndinotoriwo neropa rakashata pandiri. Nyaya yamuri kutaura iyoyo ikwadi vakoma. Mari yandiri kutambira pa3,000 ndikabvisa 500 ndikasara ne2.5 handisika. Pa2.5 ndichabvisa toti 300 yechikafu yerenti yekumusha kuri kugara vana vangu pandambotaura kuti ndakavapa ngoma mwana wababa namai vangu akarorwa samu handimurunzwisa but ndakazovabvisa ikoko nekuda kwesituation ndakanga ndakutongoitwa afanika zviya zvekuti every month vedu vedhimandi iri kumusha yakaoma kukunyekera unosvika pakutsvukirirwa kuitwa fanika uri kudya mari uri kutamba kana kuti kujona mujoni mukunzwa ndobva ndazoita pfungwa yekuti rega munhu andifonera mwana wababa mai vangu semblood andifonera utsvukise vana vako panapa kana usingakwanisi kuchengeta vanhu munhu achidhimanda mari Sisimeli ndichitumira enda kumusha kaona munhu azadza mombe mdanga uri kunzwa ndakatanga kuchema ndikafunga kuti bati mwana wamai vangu asingafinofoini ndobva ndakazaro ndikati kune mukoma wamai vemumba mwe chete namai vangu vakangogara vari kumusha kwavakarorwa murume wavakafa beta nditsvage room yekuti ndivalojere vagare nevana vangu ofichi ndikatenga chikafu kana che1.5 ndikendasifo kana 1 month kana 2 months but ndatora mama kudaro vanenge vakuchizotanga kufunira vanhu kuti angotumira chikafu inini haachandipewo kana mari yeextra yekuti ndizoitawo tumanitsi twangu anongodai muri kuona moze ati unoita fanika munhu adzinzwisise iri nyaya yebhizinesi yamuri kutaura vakoma. Thanks very much. Ndaita zvekuhodha mawigi mafanditasi ndaihodha mapefimu tichitengesa but ndakazotozvimisa zvangu pakangoladawo zvinhu munongozivawo gore rinoira tabhandoka zvakangomirawo but ndaitombojeka ende mari ndiyakatoita kuti ndikwanise kusimudza ndinotenga stand handimurunzwisa apa tanga ndifaita zvekuti inini sezvo ndakangokurowo upenyu hwakangodaro ana vachiro ndikadzida ndafamba mwana vanosara vakabata sambi ndakamaneja kuti ndinotenga ukaruzi akangu ndo hangu ndisati ndapedza ukabhadhara saka ndo situation imwe yacho iripo pane zvamuri kutaura vakoma. Munin'ina wangu hakuna munhu
nhorondo. Do you know kuti ukapinda muJoburg even kumapero ukatenga chinhu che10 ukachite Hello? Kola hello? Aiwa ndivo vangoti ziva ripo but vangoti siya vanoti chi. Hello? Kola hello? Kola hello? Yes, Kola murisei. Murisei Kola. Mushe. Nyaya yavo I think vanotoda ndo vanoda counseling because mari yaunotambira yakakwana masisimeli kusiva nemurume nekutorwa murume nesezvakaitika zvisezvika zvangoita kuti vangu vasingomadha vakuva kuzvitambira izvozvo zvemakuvhu nechini chizvike nechiposto chachanya kuapinda hasi kuti zvakaipa kunamata because kurota mina hope zvazodii zvakawandisa sometimes uri marriage futi wari ukanyoro maningi kuti zvinonetsa nimozvidzese halo tikunzwa saka ndikuti ngavangozviga mucheto wasingle mother mari yavo 3000 ndeyatongotambira tise muno muSouth Africa wobvisa mwana woendesa kana vamwe varume havasivesa vanochengeta vana masiyana achazowada as time goes on ngaangoita be strong like a single mother and chikuru ngaanamati kwete kunamatirwa ngavapfugama vatsvage mwari kuti life yavo ichinje only God can change her life kana iwo vachida kuchinjwa naMwari wongoti iyo mwari inokwana zviri kumberi Jesu ndi munozviziva life yavo inoendeka mukunzwa here Kola right maita basa thank you very much tegaititori vamwe tinzwewo kuti vari kudiya right. Kola hello? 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 Yes, maswera sei? Hai siswele. Muri sei? Maswera kana maswero. Ndiri right. Chekutanga ndira kubvunza Kola vatanga vambotaura kuti zvo murume akaramba vana achiti ndevagono. Saka tikuziva kuti gono akazoenda kupi and then vakutsvagire zvokunzi kuvhuterwe vana and then nepekuti zvikuru mainini vakazoenda kupi kuzazoza kuti mainini vakazoperera papi mainini ndo vakazoenda nemurume here kana kuti mainini varipi imwe nyaya yatisazopedzisa futi iyoyo and then iye kuzoramba futi kuti iye nekuti anotasiya pekuti murume akaenda akasiya murume aine 2 months uchatsvaga murume ane 4 years ukuthi anotoda kuchengeterwa vana wandosusukidza rwendo rwese kukwanisa kuchengeta vana dai angosiya basa zvaari kuita izvozvo kuzi managing chaari kuchema nje kuti vana vaende kuchikoro because kana ari kuchema maschool fees here but kana kuri kuti zvinhu vese ambogona kanga angoshinga zvaari kuita izvozvo I chiu manage mwari anomubatsira right mirai vakupindure mubvunzo yamanga muchida kupindurwa pindura yenyu manini hanzi manini vakaendepi pamurume abangobuda ari atoriwo zvake pano anozogara ake nemurume basi ariko ariko kwaanozvigarira anogara kuti mistineka kogono kwayariita yavabvunza iyo yekuti gono gono indo kuJoburg gono was by 8 aiwa kuzimbabwe vanogara muno muJoburg kuzimbabwe ndo kuzimbabwe kupi kuzimbabwe kupi gono anobva kwamutare alright ndosipana gono mwana ndafungira wandoziva anogara muJoburg ndamutaura kuti baba vakanga varamba baba vanga vapopota vachiti ye handiri kuchengeta vana because ndevagono hanti baba vakaramba vachiti nhumbu ye handiri kuchengeta vana ndevagono saka ndanga ndafunga kuti mainini pamama buda mumba mama ngofunga kuti arega ndingorega kubvunza babava nekuti varamba vana vavangoti ndevagono and then imi vavangoigronga kuti arega ndichingoenda and I'll leave this man maakuzokuti
tsvage nezvingomusiya akadaro izvikayo marikuvhuta kana makacherera pasi nokudai makaflasha munowana kuba kutozvitemesa musoro inini ishu yekutama kwadaita handina kubvira nyaya yakono because nyaya yako yakatotanga sendatombotanga kugara nemurume yakatounzwa naasawira kana manzwisisa pane musikana wandakatamba naye iye akatounza zvezvekuti ndabva kunoroorwa iye akataura kuchitaurira achiudza murume handiti so murume akaramba akabatirira ipapo kuti ndakambondanana nemunhu ainzi gono kumashure saka mumba tikangonetsana nechinhu chidiki aibva angonditi hasi uredu saka waidanana gono handi muri kuona munhu yokungoti kutsvaga mashoko ekukusvotesa saka chakazoita kuti ndibve pamba ndisimudze vana yanga iri nyaya yesituation yepamba pataigara isusu ameno kana ndakupindurai no that's fine ndakunzwai zvangu asi ndandambozonetswa nekuti ene zviri kunzi chochikunetsa nechekuti muri kunzi tsvagai rukuvhute zvafana maparents edu vaicherera pasi atinge vaicherera pasi kana kuflasha imotonzi munhu anokubvunzai kuti andoda rukuvhute kunyange dai vakanzi vari kuruda mungarwani kubafta koyezi kuda kukwira bhazi kweko kuda kukwira bhazi nerukuvhute rwomunhu achienda nago kuzimbabwe kurosa bhodha nerukuvhute rwomunhu nyama yemunhu uyu muchipurasitiki achienda naye kugokwe naye zvinoita ndozvatataura kuti rukuvhute rwakachererwa pasi kana kuflasha anokubvunza rukuvhute nhasi kuti anorudii tarwana kupe zvinezvana vasi vatokura kuti vatone 4 years hanzi ruri kudiwa kumusha hanzi amene ndakauzwa zvekuita narwo handizivi saka ndiri kutonetswa kumusha kutodiwa rukuvhute saka munhu wese wekumba kwemi musei musingabatsiro pavana venyu zvakawanda kani saka yangoaiwa shingai zvenyu I think you can manage dai zvamuri kuita meno kuti hapana kwamungamborwana rukuvhute tongozvisangu kuna mwari dei mwari vangondigonesa ndagona kuzovaendesa kuchikoro vana vacho vangoriwo nestress zvavo alright prakashiwanetsa uyu prakashiwanetsa nemubloga prakashiwanetsa amene munhu ari kunzi prakashi ari kuisa zvimachichidhori munhingi umu mucomment section umu alright thank you very much sharp right kola hello ndikukunzwa ya noti mimi ndiku 263 yes hallo muri right resismeli ndiri right my crazy muri say maybe mushe sismeli ndakachida kubvunzwa kuti guvhu iro makuvhu acho aripo here havanawo here makufa aiwa makuvhu avachina saka kana vasina ka what is the problem because murume uyu kana makuvhu havana ivo vacho vari kuda kuchengeterwa vakapa murume uyu makuvhu ada kuchengeterwa vana ndo zvavanga vachida kubatsirwa kuchengeta vana kana vakawana makuvhu but pane 4 years kamakuvhu hapachina aiwa no it's not the end of the world ndavashande mari yavari kuwana iyoyo ndavave content nayo handiti kana kuti mwari vachavabatsira vagowana something handiti vowedzera pamari iyoyo vochengeta vana vavo it's not the end of the world ndozvo handingakwanise kungovaudza kuti vanokwanisa kuchengeta vana iyoyo mari iyoyo vonotoibhalansisa sei vochengeta vana vavo because vanhu vakadzi tine belief yekuti zvoni kana vamwe vakadzi infact tine belief yekuti kana murume kana pasina murume hatikwanise kuita sei kuendera pamberi neupenyu hwedu kana kuti hatikwanisi kuchengeta vana vedu it's not like that saka I just encourage move on with your life ndizvo zvacho murume chero makuvhu acho hautorina futi ekumupa murume which means hapana kuti achakuchengetera vana saka iwo chichiona kuti mari iyoyo yauri kutambira unoibhalansisa sei uchengeta vana vako munin'ina wangu upenyu haugumire ipapo
Don't stress yourself ekuda kuti uona kuti zvoni zvino hapana ari kumbokwanirwa nemari shoma idzodzo dzatiri kutongowana tiri kungotongobhalansisa nadzo. Money is never enough. Saka ngaabhalansise nemari iyoyo yaanayo ochengeta vana vake. Mwari achaziva pawachatanga chikoro uchaona Mwari anopindira chete. Ndizvozvo. Yes. Mwari achapindira. Every situation, if you pray to God and ask God kuti Mwari moda kuti vana vangu ndakuda kuti vana vangu vachienda kuchikoro ndipe iwo mari ndichengete vana vangu, God will provide for you. Don't think of makuvu, that's not right. Ndizvozvo ndozvandakucontributa. Thank you, Sis Mary. Thank you very much, Paula. Right. Hello. What do you say? Andinani, ndati ndingobatsiranawo nasisi wedu ava warutaura nyeyo. Ndiri kunzwa pane zvavari kuda kutaura zvavasi kunyatsotaura. Meno ndingavabvunza here kuti sezvo vari munhu anga vachinyatsotaura kuti munhu anorota, pane here zvavari kurota maererano nenyaya yerukuvhute kana kuti nefuture yevana? Pane here chavakamboona kuhope kwavo? Ndinganyepa sofa zvangu chandingatoti chandinotomborota sometimes baba vevana ivava ndinotombomurota achindibvunza vana, like zviya zvekuti unongorota munhu achingobvunzawo vana kwandiri hangu ndichingoti maybe munhu ari kuzvifunga kwaariko anotori nemoment yaanofunga vana but kufunga zvemakuvu asana kuzvirota. Mani singamufungi here murume pamuzomurota? Sisimeli handidi kunyepa mukoma, chero mukatouya naye aine mota yakazara kana maUS chaiyo kuti dzokerai my boy uko handiende Simeli, handinayo namoyo naye kana kahoni, handitorina Simeli. But chandakatozongofunga ndechingoti maybe ndiri kupanisha vana vangu kuti vasachengetwe, maybe nenyaya yekuti ndakarasa makuvu avo saka ndakaisa vari papunishment. Asi naiwe munin'ina, let's be realistic pano. Murume wako wati security guard, handiti? Security guard kudaro ane mukadzi vari kugara naye, handiti? Ane mwana nemukadzi uyu? Pandapedzera kunzwa angasina mwana. Alright. Security guard company watinonzi chi? Yangeri murungu ndoziya zita remunhu achasandizivi kuti company yacho yange zvaramuseya mwanga isina zita. Yanga isina zita. That means tongoti pamwe yanotokorawo 3000 zvawataura kuti yauya ne3000 kumba. Saka chikorawo 3000 apa. Iwe kana uchiti iwe uruda kubatsirwa kuchengeta vana, kumba kwane mukadzi vanogara tokotompa mwari kubhadhira mukuku wake 500. Right? Abhadhira mukuku wake 500. Imwe 1000 opawo baba opachi kumukadzi kumba kuti atenge grocery nemagesi nechichichi. Handitika pamwe kubatsa kwacho pamwe iye anenge achikwirawo futi. Do you think kuti pa 3000 tongoti i3000 anozowana here mari kuti akubhadharire mari imwe everyday kana iwe ndio unofanira kutoita plan wakazvimirira uri wega? Aiwa Kasisimeli, tikafunga tine pfungwa yekuti murume pamwe hazvisi kumukwanira anofanira kutoti ini ndichimira, amunoteta kuremadza varume ipapo. Aiwa munhu ari kuita vana achidziva handiti? Aiwa kuremadza kana kusaremadza, but we want to face reality pano. There's no guarantee yekuti even chero tikampa makuvhuti aya nhasi anochengeta vana ava. There's no guarantee. Kune vamwe vanhu vakatoenda even kumakumaintenance court chaipo chaiko handika vasingapiwi. Unozati nemhaka yei? Kune vamwe ndakudza chokwadi munin'ina handi kune vamwe vakadzi chaivo chaivo vakaurayiwa nevarume vavo noziva because of mari dzemaintenance. Not to say kuti varume vasachengeta vana vavo. Handwazviona. Varume vachengeta vana vavo, but kana munhu asingadi, you can't force somebody to pay that maintenance. Yeye vana vanozati ndiye akatundira vana vandi vake iye asingadi. Because varume avo zvanoita kavane dzimwe pfungwa dzisina kufanana nedzedu. Anogona kurayira 1000 maintenance chaichai. Tutsvakira vanhu kuti ukabuda out of the line hakusina mari maintenance yemunhu vanodi vanobhadhira maintenance. Saka kune vakadzi vangana vanoziva vakasiyiwa iwe nevana 55 nevarume chekuti ubuda mumba woka uine muchato
munhu akatoenda akaendera tu but right now vari kusitagurira vana vavo vangani vanoziva sofanisa nda kubvunza kola yako iyoyo vangani vanoziva vakawanda asi vana baba vacho vamwe vanotori nemazimara anotyisa varipo vanotoripo but unosvika pakuona kuti kumanikidza munhu kuti chengeta vana iye achizatana ndevake asingadika it will be a waste of time beta kungodi kungoendera mberi noupenyu hwakona uchisafira vana vako safira ndotsika chiona namai vakawanda vachisafira vana vavo ndotsika chiona namai vakawanda chimira murodhi kuhurira vana vavo andiona never judge a lady kana mukadzi kuti ari kuita zvakadai so ari kuzviitirei because ndiye anoziva story yake she knows the story kuti nemhaka yei ndichita izvi pane mukadzi akamboya akashiya nyaya panapa ndaisiya ndakavharira mwana wangu mumba ndichienda kunomira kumanhu ematraki ndichitengesa muviri mushure mekunge murume ho aiudza inini kuseri akandudza kuseri nyaya akandudza kuseri andichika achiita kuti anotengesa kuti anotengesa akataura chiudza panyaya yevasikana vaya vemunomuratsemberg vaviri vaive kutengesa muviri vaya akandifanira kuseri achiti vanhu vanojeja vanenge vasingazivi zviri kuitika regai ndikudze nyaya yangu kuno kuseri aivamboda chauya munoti akazoita sei nenyaya yacho panapa andiona akati ndisingazivi chinonzi kupfeka trouse ndakadzidzira kupfeka chiminisketi ndichinomira pamatiraki kuti ndiwane murume saka hatisi kuti zvakanaka as well but tikutaura kuti vakadzi vanosvika to the extent yekuti vanosvika paku kuti vanhingirire vaende kuti vachengete vana vavo uya kutaura zvo zvemabhezaris mucomment section mabhezaris ari kupiwa vana 2021 chete inoi ende vana vake they are only 4 years old havasati vakaenda kuchikoro ari kutofunga zvefuture yevana sefuture yevana asi havana vake havasi kuenda kuchikoro dei vana vake vachienda kuchikoro right now ingadeta kutoti hunza mastai vana izvo zvitiwapinze pagore rose ra 2021 at least unenge usingabhadhari school fees saka it's very important kuti kana tichitaura paya vanoteererai muchazofambisa mbiri nenyaya dzisiri idzo dzokuti vakwasimeli kune mabhezari ariko kusvika nekusingaperi kwakanzi 2021 chete gore rese ra 2021 ende vana vavo ava they are only 4 years old havasati vakaenda kuchikoro haisi nyaya yeschool fees iri kunetsa pano so andiziva ngukola kuti iwewe unozozvionawo sei but I don't think it's wise kuti urambo chigwa nemunhu chipusha nyaya yekuti ngachengete iye achizata nevana vake tu variko asingadi kuchengeta I don't know kuonesa nawo inini ndiri kuona unga sisi veda vakati stikei somewhere she is stuck somewhere but ndanga ndoda kuedza kuratidza kuti sezvo aine instinct iri very strong ani munhu anorota ndiramubvunza kuti ko iwewe unofunga kuti ungaroteswa here kubva kumashure uchiratidzwa nedanger kana kuti nezvese zvanga zvichiitika waitoziviswa kuhope saka unoti wairoteswa here kuti ubve musituation iyi utambudzike kana kuti waitoroteswa kuti ubude kubva mudambudziko rawanga wakatarisana naro saka ungaroteswa here kuti usare panze uitike kanyama you know why are you still looking back as if something is not moving with your life because of this man wambotaura statement yekuti I feel kuti something my life iri negative ndiri kusangana nezvakawanda but I want you to look in your past kuti kuroteswa kwawaita hakusiri kuponeswa here naikola umbondipindurawo ipapo Yeah, that's a good question. Ndingakuti sekutaura ndamboita kuti life yangu yakarema ka ndofunga ndadimbura zvakawanda mukurota ndakanzvenga pakawanda ndakanzvengeswa pakawanda pekuti chiro ndikatokuudza ega zvimwe zvacho munotoshamisika but ndichizvitanga ndazvipiwa kuhope kuchiedza chinhu ichocho chandarota chikauya ndochinhu chandarota ichi ndikatochinzvengeswa saka waiponeswa here kunzi urasirwe upenyu hwako kumakava kana kuti upenyu hwako huite nani wakoma Justine muri sei kunotetswa kuti Mwari vanenge vachikuonesa nekukuda tingi saka kumasowo kuvari kuti chiiko zvine zvinaikola kumasowo kuvari kupatsanangudza kuti chiipa present situation yako izvozvi kumasowe sesimelika mazuva anaya hazvisiri zvekumira kuti muprofita anditi chinata wega ubvunze Mwari denga rinokupindura wega because kwazarawo maprofita vamwe venhemaangu pachangu parangu and I don't believe pakuuzwa neumwe munhu because dega ndinogona kupfuga matira Mwari vanondidaira saka zvandiri kuedza kutaura ndezvekuti hausiri your life is not going in the wrong direction
iri kuenda nemo chaizvo. Saka season yauri yakakuremera, but inoda kuti ushingirire. You need to endure, and you have a lot of hope ahead of you. Uri kufamba mune rakajeka. Chauri kuda apa kushingirira, kwete kuti udzoke kuna babawa. Uri kupabatisisa here Kola? Okay, ndokumbirawo ndimbokubata ipapapo. Thank you so much Kola. Ndiri kuti munhu ari kutozorodzwawo mupfungwa because ndinenge ndanyanya kufunga zvakanyanya. Chinoitika ndechekuti inini haisi nyaya yekuti baba vandoda kuvafunga kana kuti chii. Ndakatosvika pamwe pekuti ndakatoti inini I give up. Handichamutsvaka, handichataura nezvake, handimuri kunzwisisa. But panozongoitika munoziva pano pane vana ka aparasi avana murasa nezvekudaro. Toda kutaura chokwadi. Like zvakaitika last year. Saka chiita unoita akanditsvaka. You know? Ndakambokunzwa uchitaura nyaya yako ende zvishuwa zvataura kuti wakavabloga. Apa nhasi wasangana nechimwe chiri kukuita kuti tidzoke futi kutaura nezvavo. Hatizvishowe zvinowanikwa, asi hatisiri kumove away from our previous decision. Ramba wakangodzvanya ipapo, nyangwe zvome sei usafunge, usadzoke kwavari, usafunge zvemakuvhu, don't even go that way, that route. Takungokuencourage futi nhasi semataurira uri kuita kuti bhora mberi, handiti ramba wakashinga. Zvinosvika pazvinorema like nhasi tadzoka tiri kutaura nezvazvo, but all you need to hear from us again is kuti ramba wakatarisa mberi. And I want you also to learn to acknowledge the good things that are happening in your life. Your story is very positive. Wana wako at least une munhu ari right ari kuvachengeta. Kune vamwe vari kuchengeterwa wana vari kusangana nezvimwe zvinhu zvitori zvinotosiririsa. Unoziva nyaya dzinoitika idzi, vabereki mai vasiripo, vabereki vese vasiripo, but your situation is different. Wakatokwanisa kutenga kastendi kako, and you have hope kuti uri kuenda mberi. Saka you have also positive things that are there. Saka as much as you are having those problems that you are facing, dzinombokuwisa pasi kuti tisvike pakutaura sanhasi, you also have good things. Saka bhora pamberi sisi, rambai muchienda, shandai, Mwari achakuzarurira mamwe madhoa. Iye zvino wataura kudai vanhu vakawanda vari kunamata newe, zvichakuitira zvakanaka. Usadzokere mumashure, usaitwa honti nenyaya yemakuvhu. Wazvinzwisisa? Thank you so much, Kola. Thank you so much. All right. Yeah. Maita Basakola, thank you very much. All right. And the other thing, mningina shanda kukuza ndechekudai so. Anditika. Ndikandikuudze hanguwo inini. Yelo? Ndakatere. Ndikunzwa uri kuchema inda. Usacheme, toda kubatsira pana pasemadzimai. Inzwa muningina wangu. Unoziva kuti takagara paupenyu kudai soka. It might only be kuti ukaona ndichisekerera panapa ndichiya ndichismaila ndakutariseka. And unobva wafunga kuti and the life yesisimeli is so perfect and so rose. Do you know kuti I also go through some stuff zvokuti maybe ndikagara pasinga takakudza kudai so unoti simeni ndoda hangu ndipe nhamo yangu 3000 iya. Unozviziva? Unoziva right now tikatora vanhu vese vari pano apa hatika vose vari pano apa 50 million vari apa panapa. Tikati waridzai nhamo dzenyu patebhuru apa. Handika tokubvunzai kuti chitora nhamo yako iri nani yauri kuda tichiswapi. Do you know todzokera unonga nhamo yako iyoyo kuti ndipei nhamo yangu iyi ndaijaira. Munhu wese tine maproblems. COVID affected so many people. Uri kunzwa munhu wese akafutwa necovid zvokuti iko zvinezvi zvataka tichirarama gore rapera chaicharo museri kusati kwava necovid nemararamiro atakutaiko zvinezvi akasiyana. Toda kuudza chokwadi muningina. 2, you are not even confident of yourself iwewe pachako. Uri munhu anogara mukati meupenyu hwako you can't see anything that is good pakurarama kwauri kuita. Uri kungoona zvinhu zviri negative always. You can't speak good about your life. Uri kungoona kurambwa nemurume kuurigwa nemuningina wako, murume akazoinda katoda kuvhute ukaona 3000 mari haikwani ukazodai hama dzinokuvenga. Those are the kind of things zvauri kungoona every day. Hausi kumboonawo zvakanaka kuti but that 3000 job raunaro kune vakawanda vari kutotsvaga vari kushaya ufunge. Kune vari kushanda vachiwana 1000 rands. Mai vane vana kumusha vari kupiwa 1000. I know a lot muno South Africa vari kupiwa 1000 rands muno South Africa right now as we speak. But she will manage kuti zvizvo zviite pa 1000 ipapo.
zvokuti dzimwe nguva vamwe vacho vanosvika pakutoti ukatovaziva mazimba ukatovaona vachibuda mumamuno mavanogara mutizo unogona kupa kana paketi usa kuti ndai munobika kumba because hatozivi chinhu chinonzi nyama hanei nacho anoita zvekurira panguva iyoyo. Saka 3,000 iyoyo muninginaka I think ikaramba wakatsika just make sure kuti pa 3,000 apa wabhajeta yakwana inokwana. I'm not saying kuti it's a lot of money, it's not, but nenhamo yako ndiwo unoziva kuti this is nhamo yandinayo ndeiyi handika. Saka ini ndinofunga kuti ndidai kuti zvinhu zvangu zvibalance, because if I don't do that kunozati munhu mari aimbofi yakakwana kumunhu wese. Mari aifi yakakwana rasina chero kapuwa 20,000 iwewo pamwedzi kwakuchenda mumba kunzi 20,000 ish chenda unotenga chikafu nekuti zvaunoda still unodzoka pano chokomela kuti mari haisi kukwana, mari haisi kutombokwana yandishotera ini handiona. Saka money is how you use it, how you plan about that money ndozviri important. Kune vanhu tu vanoshanda security guard kana kuti ndoti iwe handika uri kushanda mukitchen koti munhu ari kushanda kana basa rinosungwa tairi nemari yakanaka chaizvo handiona, kana kuti maybe ndinesi kana nditicha iwe wakamanija kutenga stand. Unoziva kune manesi akwanda asina kukwanisa kutenga stand but vachikora more than you times 10. Mari musoro wako, chinonzi mari musoro wako, kuplana kuri musoro mako. My sister, gara pasi right now and start thinking, erase this many in your life. Someone chida kuza chokwadi sasisa kuka ungangotiudza pano katirambira kuti inini handina chekuita nechira kaine mari yakadeka. But the more you keep talking about it ka zvemurume uyu toshada kutoona kuti pane kamwe ka attachment somehow kachiripo mune vana mese. Yes of course ka attachment kachoripo because unozati kana wakatsamwira munhu usingasadi kusara nezvake ka uchiona kuti handisina basa ndichamara ndega name yanga ungatoya pano kuti wedu wedashe ndibatsire iwo handimaona. You don't mention about this name this man waunozati akakakuita zvakakuita izvozvo handiona. Saka breaka that tie yaunayo nemurume whatever tie yaunayo, because you can't come and tell us kuti anza kuti ndoda makubvuti ndichengete vana handiona. You are still going back. Enda kambofonekwa negirlfriend last year somehow uchirimo mukati meupenyu hwavo vanhu uri kuramba uchida kudoona kuti vari kuramba sei iva you know hazviperi zvekumhanya. Kana what you want to move forward you block everywhere. Hauna chakuita naye mwari ndikundisei ndibatsirei ndakuti amuvha upenyu hwangu woenda. Chechipiri kumasowe ukwaunoenda uko muningina handisi kuti akaipa masowe but zvawaudzwa nakola mweya kudzidza kupfugama uchizvinavati izvozvi tikobvudzi kunochaya manje ndidza kupfugama uchizvinavatira wega handitika uti mwari situation yangu ndiyo iyi yandinayo zvinhu zvangu hazvisi kundikwanira. I don't know what to do. Handina way out. My only fortress and my only hope and my only way out right now is you. Handimaona handichazivi kuti ndoenda kunani nokuti hope ucharota dzikangoita hope pasina kundiso iripo ugoona zvinhu ugongoita basa rekungoona pasina kundiso. Tikuda kundiso isu way forward ende way kundiso inopuwa nani newe iwe ndione kundiso yako maoko mako ndione destiny yako kame maoko ako iwe kundiso haina muprofita zvazvo kunzi pa inangeza nemteoro ndo pachabda kundiso kunyepa kundiso ndiwo nayo mukati memo iri mako iwe you are the only person who can control your destiny iwe pachako. Taura namwari muningina wangu iko zvine zvaisiringu yekutamba unoziva situation yako ndiwe pfugama unamatira masituation matutese emvura ari kusimukayo vana maiguru vakutaura hei nasi kundibhadhasi kuti namatira matusa anyarara kuti zii anonyarara kwanyasomira panzvimbo chekuti ndiri kumasailensa matutu emvura isi am silencing you right now leti enda mwana wako kutanga ni makore mangani ezvinezvane 17 years ndakamita ndine 20 years 17 years akatopedza chikoro kwako uya ari right uya ari kutobhadharwa everything ababa wake ari right. Alright, ari right. Unozati mwari vanoti ndiri mwari wechirikadzi ndiri mwari venherera. Yes. Saka mwari wako iwewe vako mwari. The other thing handisi kushora machechi, get me right. But ndango kuvhura pfungwa bijana handitiona muningina wangu. Mwari wenyu mimi chechi yekuti anotorwa uyaya oiswa mukatombo kanenge kakaenzana nekanhu kashanga kechibagara konzi mwari aitamuisa umu takumisa mubhotoro iko zvino waunogeza nebhodhoro iri mazuva matatu. Ndimwari upi anokwana mubhodhoro? No, izvozvo ngatirege kuzvidzikadzika nazvo because izvozvo zvinogona unoedza ndichizama kuda kukuonesa kuti wai vakazopa simbu yedombo hakuswi kuti mwari vari padombo asi kuti pane vamwe vaiva vanotenda vaona saThomas. Saka munokuziva vanhu vanoda kupiwa chinhu chekuti bata apa vanhu hakuswi kuti tese toenda futi kumbatso we believe in madombo idzodzo. Inini handitobhilive ende handitoide nombo iyoyo ndinonamata ndega nangu mapi. Aiwa saka chinamata iwe munin'ina wochinamata chaizvo ende murume uyu
cancel mukati moupenyu hwako munin'ina ita kuti zviite zvaukola mweya yako dzati ukaenda kunotenga jisikere muJoburg raya rinenge chivhuro mabhero achita 5 rand takupinda mumwinta karika ndikupe very good idea yekuti utange kuita business wati unogara pachikomboni pakaita pachikomboni handiti Vereeniging ndizvoka right ukapinda mutauni iwewe muso unongoita extra mari vekuzimbabwe vatengere gosa rako retiwe ure 1000 mwedzi uno gore mwedzi uno woza kuti next month ndoti muti ndichengetera ndokumbirawo muri chengetera panzva ndoda kuzama nditi ndisipine mari ndichengetera gosa riri pedze mwedzi wese wa March handisi kutumirai mari antiona then mari iyo yangofanwa kuvatumira 1000 ka wopinda muJoburg takuenda muwinter Joburg inotonda unozviziva kuti mvura dzekunaye dziri kuzviona zviri kuitika handika kuenda notenga mabhachi izvozvi achakachipasa akusati kwava winter ka saka achiri pasi inotenga mabhachi ako iwe ma10 rand ema15 rand 20 rand handika aunosvika chinotengesa ma80 rand uko 100 rand uchipa ipa zvako zvikwereti dzvara zvikwereti handika chero vakasazokupa vese asi vachakupawo mbijana zvokuti iwe uzati pamabhachi panogona kubuda mari yekubhadhara rende papa uri kugara kujaradha ikoko handiona panogona kubuda mari yekuti renti yevari kuZimbabwe iwe uzongokavha chikafu chevari kuZimbabwe saka it's high time now uchitenga kuita something zvino chitoona kuti ndechipi chinotengwa panapa chandingati ndipinde nacho ndechipiko zvino iwe kuZimbabwe you reason my guru wako unorizina navo unotaura navo ndoda kuti ndimboita something chekuti ndiwane chekuti ndoitei antoona ndiwedzere mari because haisi kuti kwandira tese nechida kupayo something but mari haisi kukwana handiona ndokumbira can you please mumire neni apa mwedzi uno ndichakupai mari grosa roro muchengete kusvika mwedzi uno yayo handisi kuzokupai mari ndoda kuti pane zvandoda kumboita handifungi kuti vakadza kunzisevanzwa kuti nei vada kutigwa madhiri kuti vagozobhadharikwawo antiwazviona vagozobhadharikwawo then iwe woita izvozvo pao Friday paunobuda kumurungu wakutobuda iwe wotomudza kuti Friday ika ndichabuda uchipedza basa Friday uchitobuda kujaradha kwenyu kuya kwamunoenda kwakomboni kuya wosvika uchitengesa mabhachi ako handiona Sunday manheru wodzokera kubasa handika une vanhu vanogara payadi penyu apa ukatozikama nebhizinesi yako kuti uta bhizinesi rakati handiona unovanenge kutokupa order kunozati kune vamwe maZimbabwe anogara muVereeniging asingadozivi Joburg kuti iri kupi vasingadozivi kufamba muJoburg cheko vanototla kupinda muJoburg kuti handipindi muJoburg asi vachigara muJoburg Joburg iVereeniging Joburg I mean to say but vachitotya saka iwe you capitalize with that unoenda kunotenga mutaundi wodzoka wovatengesera unoenda kunotenga mutauni wodzoka wovatengesera andozviona uchivapa wakadaro so ita kuti udaro mningi ndati uzodzoka ndese mune kuti makandipa ushingi makandishingisa handika ndakuda iso zvangu zvakuita zvichitibatane kana iye murungu wako waunoshandira kungoti akiko zvine zvakana basa waigona kutaura naye murungu okupa kana advance ekutenge kuorder zvokuti aizopa mwedzi vanorega kupa mari iwe unenge uzati wasumuka uko antiona waizati wasumuka uko antiwazviona because uyu siyana naye uyu murume uyu zvakaoma thank you Simele ndanga ndambopererwa nekufunga ndiri kumbokunyeperai ndiri munhu anonyanya kufunga zvakanyanya zvokuti ndotozombosvika kungoneta but pandatanga kutaura nemadhairis ndakutozwa kutoti I'm relieved thank you so much ndotenda hangu pane zvese alright and okay ameno handizivi I don't know handidi kunyatsa kusimbisa ndandiona macomments mamwe apa angachipfura handidi kunyatsa kukoresa chako kuti vanhu vangachitaura kuti ndoda kumubatsira toda kuisa mari and what not vanozviita because madhairis have got a tendency of pledging things that they don't do at last vanopledger handiti ini ndikozopinda busy nevanhu vaya vanenge vaona mapledges ka vakuti Simeliko inini ndichaudza vanhu vaya kuti handina chandakapiwa kana kuti hakuna chakaenda kupi chakacontributwa kana chakabhadharwa nevanhu vaya vanhu vaita kuzovisa kumainbox kuti komari vamosha chadaviri makunikikiri makapledge akapaya chizadzikisai pledge yenyu vanhu vaya vachadaviri mameseji edu andiwazviona saka ndaona macomments mucomment section umu ndisingazivi handidi kugara kupromisa kuti chokwadi vanobvisa ndakuvaziva madhairis kana paine anenge auya akati ini zvandongoita handibatisendere munhu ndinongopa nhamba dzako modzana kuti mari wezigwa sei wopiwa something chachona and this year kana kune vaburitsa vachasundwa nemweya matoda kupa vanenge vakupa zveshuwa ndo mari yaunongoti ndakunohodha mabhachi angu 5 ndakutanga 5 iwaya ndakutanga ne5 iwaya ndichitoenda yako mari woriga kudi woriga kuibata andiona wotoziva kuti ndakadzvara pakati nepakati but tinotenda kana vachinge vazouya anditoona
kana vachinge vazouya vachiti kuti atumira tadai pane munhu vandanonga vachinyoresa vachidi because zvematumbu ehuku izvika izvi zvinonetsa unogona kunomba matumbu ehuka ukatozoona kuti hapana zvakangofanana hapana handiona hapana pamwe izvozvi iye murume iyoyi kuti inyadzi dzekutoti kwanzi handichengeti vana vandisina kupuwa matumbu avo pamwe yandiziva kuti hana mari yacho kuchengeta vana saka kungovanda nematumbu handiona papo ndiri kuzvinzwa simeli ndotenda hangu ndachingotora nhau yangu senyaya isina kana nebasa saka paipa ndambotaura kuti I'm so stressed but ndotya kutaura zvinhu zvekuti vamwe vanhu vanozongobwekera munongozivawo vanhu tinofunga nekuona zvakasiyana mumwe munhu anogona kutoti inyaya here iyoyi but kuno mumwe munhu yekuti anototadza kona kudya chaiko akafunga zvinenge zvichiitika mulife make like ndambopererwa pandazosvika pakunyorera imeseji masikati ndanga ndapererwa kuti saka inini munhu yaari kutadza kuchengeta vana vake nenyaya yekuti ndakarasa makufu handina kumupa saka ndakatotadza kuti kana vana vangu chero ndikafa nhasi baba havatouye kuti ati vana vaende kuchikoro niye yekuti vana havana kuwana makufu evana but through counseling yamandipaka ndoda ngotenda sisimeli ndoda ngotenda even kune makola ese vanga vachifona handisi kuona hangu makomeni because ndiri kushandisa phone one but kune vafona vandanzwa vachitaura ka ndatofila kutoti kunotori nevamwe vanhu vanotori nemwoyo wokusimudzira ende ndabva ndatozozvona kuti zveshuwa yangu nhamo yandiri kuti nhamo ka inogona kunge itori nani pane dzimwe dziri kuitika kunzoko ndoda ngokutenda yangu sisimeli nemadhayaris. Alright, thank you mninga wangu. Saka tinenge tichitaura kuseri rega tione kuti tine vacho vachauya here vachiti kuti ndingopa namba yako kava vanenge vakupa usazondudza stories ndoda kutozondisendera picha kuti kana pane anenge abisa kuti aya mabhachi aya sisi ndatobva kutenga mabhachi angu ndakutoenda nopachikwereti usatye paunenge uchiva pachikwereti pepa namatira mabhachi iwayo uchinotenga mabhachi iwayo ka tanga wamaisa maoko uri kunzwa tanga waisa maoko pamabhachi iwayo utaure nemabhachi iwayo kwanzwa kuti aisipiki kutengwa kwemabhachi aya kuenderera mberi kwete kudzokera kumasure wese achatora bhachi iri achaisa zita rake pamabhachi iri kairi ngaanzwe kuda kufarira mabhachi iwaya pandichati ndikunda wese achada kutenga mabhachi aya mwari ndidirect to the right people vasingandinetsi pakubhadhara handiti vanondibhadhara zvakanaka kuti ndikwanise kuchengetawo vana ndisomudze its for a good cause handisi kuti ndikutsvaga mari yekuti ndinde kunodyawo kuna ndosi aiwa ndikutsvaga mari yekuti ndichengete vana vari kuzimbabwe uko taura nemabhachi wayo first of all usati wangoenda kunotengesa mabhachi hatisi kuti mabhachi awire muwrong hands. Speak to those mabachi taura namwari mabachi angu aende ku right people vanhu vachandibhadharira mabachi abhadhara mabachi angu achitora mabachi wayo kana wakatengesa 5 akabhadharwa wakunotenga 10 panosvika juni chana chakuuya chokwaninikwa kuzikamwa munharaunda totengesa mabachi vanhu vekujobheki vanda zvinhu zveledha izvi unoenda mabhera ayanenge achivugwa eledha yawo unondoita madhiri nevakomana vemanagerians tikuda mabachi vanokupa andiwana kana vatokupa mabhachi wayo iwe ledha wayo vese vanenge vakutoda kutotedzera notozikana kuti nditiko mukandiwanirawo bhachi rakadai iwoenda kunotsvaka antoona so ndozvandoda kuti izvozvo usimbe nazvo mira panzvimbo mira wakadaro simba handika no more being stressed stress inobata munhu wese but ingozvidza kuti mwari hapana zvandingazviita chiripo zvaitika mucharamba munani ndakatozvirwarisa sisimeli 37 now ndakutomwa mapiritsi ebp unozvigwarisa wega sometimes zvinongoda I don't care attitude zvinongoda I don't care attitude I know kuti it's not easy but zvinongoda I don't care attitude unoziva kuti inini 842 handimwi mapiritsi ebp unoziva handimwi mapiritsi ebp handina kana piritsi randomwa for that matter unoziva kuti nemhaka yei ndine chimwe I don't care chandinodevelopa so not to say that ndinosangana nezvakakomba unoziva kuti chichiro mazvino nguva sometimes kunyora wakatoita pafacebook chachoka kana uri munhu akangotiwo njee kudaika ungadewo tumwa times 4 yedozi yemapiritsi ebp but hauwani kuitimwa mapiritsi ebp because ndinongoti mazivano andiona handichapinduri saka ndinongoti kuhukura kwemba kutadzisinzewo kustep yayo andiona ndotoendawo zimwe through sometimes zvinhu zvekutoti ndotoremerwa nazvo kutoti nai mwari saka ndozongoti hameno ikoko andiona ndatosiyana nazvo yakaoma ukakura munhu wekuti
makambonzwa ngu pane imwe audio yakamboseculator pamawhatsapp ekunzi ukaona munhu achiti ane 37 kana kuti ma40 years achitaura kuti ndakakura unherera akutaura zveunherera kushaya njeri by choice moziva kuti it's affecting vanhu vakawanda. Ini ndakaaffectwa sisimeri because ndakatanga kufunga kuti life yandakararama dei vabereki vangu kana kuti dei baba vangu vanga varipo pamwe ndingadai ndiri someone in life, ndingadai pamwe ndisiri kutombotambura zvandiri kuita izvi, ndingadai ndakadzidzawo ndakaita munhu but unoyatsoona kuti zvakaoma. Ende vacho ndakazosara navo ndichiti maparents vabereki vangu vashaya vakambondida zviya zvokuti like ndatanga kugara kuno Joburg raakutozivawo kuchinja mari ndichiisa chenji muhomwe. Aiwa ndanga ndiri mwana ndaitoitawo semwana kutoti kana vakatoziva kuti ndiri kuuya vanhu vaitopururudza kufara, but after ndaita vana tuivava zvakaoma sisimeni. Hakuna anokuti uya nemwana pano kana kuti yatibatsirewo yatidai. Ndakatamba tsava nevana vangu ivapa ndoziva kuti Mwari variko sisimeri. Kana Mwari vagona kuti vana vangu vararame nhasi vasvike 4 years, ndoziva kuti vana vangu vachaenda mberi ende vachararama. Kola one day ndichaya njimbokupa ndichikudza kuti ini ndakasiyiwa baba vangu namai vangu vakafa tine makore mangani. Ndini mukuru. Uri kunzwa? Ndini mukuru. My mother died at the age of 35. 35 ini wacho by then I was 17. Ndichaya ndichikudza ndiri ni mukuru. Kune 2 vakomana 1 musikana kumasure, but takadonza through, takapula through. Wakambona kuti chero kumba kwenyu makakura muri vanhu vane mari kola, kwete mari yekunzi mari inotyisa, mari yekungoti munorarama comfortable. Pakafa ivo vacho vanounza mari mumba. Wakambonzwa sei inonzwanzi kwai vanhu vanofane zvinhu zvavo? Wakamboinzwa kuti vanhu vanoenda nezvinhu zvavo? Kola, that's exactly what happened to us. Zvaita kunge zvinhu zviri kuita kuroyiwa, kunge zvinhu zviri kukesiwa. Tasara tiri nherera tiri vana kapa. Tiri vana teke tiri vana tega vanje. Uri kunzwa? Zvinhu zvese zvaita kunge 1 kusvika pakuvharirwa mvura. Unoziva kunonzi kuvharirwa mvura, kubvisigwa mita. Unokuziva? Kubvisigwa mita. Kuenda kune ari kurenda property iyi kai, anosvika achitokutanyanga achikudza zvanda kutokuudza. Kuti chero kuti umuti kudi chero kana kuti mamudzinga abuda ka yaigara kana 3 months isina munhu ari kuda kutorenda property. Aripo maproperties aripo zvokuti unoshaya kuti zviri kufamba sei. Unoshaya kuti zviri kufamba sei. Uri kunzwa? Saka nyaya yekuti unherera kai tisi tiri nherera kola takabva neko. Pandinozokudza pepa kuti inini ndakatengesa pandakapinda pakawanda nesingakudzi ingano, nesingakudze kuti ingano kana kuti chi nechikudza izvo chaizvo. Andona ndakaborongedza matomatisi pamusika kune vegweri vanozvidzi vanokudza yapo. Ndakarongedza matomatoes pamusika zvasvika pakuoma. Pamusika pekuti takamboita ndofunga taipedza kana vhiki tichirova green veg role chikuti as long as rine matomati tichitomboriwana hedu. Andiona vabereka hapasina mai hapasina mari dzava kuti dzibude dzekumabasa dzakati kutange dzasungwa nasatani. Ndiri kunzwa kuita kuda dzakazobuda after 2 years tachokora takangwaya tawa. Ndikutaurire asi mari dziripo, tazati mari dziriko. Baba vaishanda basa rakanaka, mai vaishanda basa rakanaka, mari dzavo dziriko, Zimbabwe yanga ichakanaka, but takachiona. Ende hama panguva idzoka vanoita kunge vasinga exist, kunge vasingakuzivi, kunge vasina inemi, kunge vasipo. Ndo zvakaita kuhama dzikwangu. Uchiona ndisingatauri nezvenyaya dzehama zvokudaro. Andiona zvokudaro because vazere vakawandisa ende vazere ende vakawandisa all over. Zvokuti ndikada kutaura ka munotova mwacho munotozopesera mashamisika. Andiona but takashingirwa tikati you know what, ndo patasvika apa patichankuramba takadaro tishamira. Andiona saka kola ka situation yako kai yakuda kuti yauri kutaura kai ramba wakadzvanyasha ende ramberi wena. Toda kutodzoka pana testimony yekuti vedu we ndakatanga nepakadai ndikazodai ndikatanga nepakadai ndikazodai ndikadai kusvika pandavi. Ini vana mai vangu ndikatadzikatsa nini vangu vese ini ndotoziva kuti ndakavakudza ndini ende ndakavakudza ndini zveshuwa. Ndini ndakavakudza zveshuwa. It's a true sisimele. Thanks so much for the counseling. At least ndakutombonzwa zviri nani. Mose andaswera the whole day kana kudya kana anything handina. Ndakamboita confused pakutaura. Unza izvo kunzi kwai ndakura ndichinamata chiziva kuti vanhu vakafa vataura vanzi china vadi. Ndakambosvika pakuita confused yekuti dzimungu unopereka pakuti unotora picture ramai vako nababa vako wodai so wotarisa kudai so wochema wakatarisa wotenga kupopota wakatarisa kuti saka musi kuona kuti kutambura saka mboda kuti sei. Uri kunzwa mapikicha vaitogwa kare, mifananidzo yakare yaya vaitogwa wotaura wakapopota wakabata unenge wako usingazivi wava neconfusion yekuti saka zvichandishandira ndezvipi saka ndoita sei.
handiona kutuka pikicha utsaka muriko zvakafanana saka zvinonzwa vanhu vakafa hamusi kuona munoona muri kuona chinhu hamusi kuona nhama yatinayo hamusi kuona matambura tukuita hamusi kuona zvinhu zvisi zvakasunga handiona but hakuna chaitika unozosvika pakusimuka wega kuti mwari ka tichasvika kupi takadai sunungurai zvinhu izvi one day ndichakuudza zvangu yese zvezvairi kuti zvinhu zvakazosununguka sei vauya vanhu vanozvitiva kuti ndari kwako chakanaka ndakasungunda vamwe gogo vaiwira namai vangu stereki vamwe gogo soenzi gogo stole vakauya vakati enough is enough hakuna zvinhu zvakadaro kuti hanzi mari inonzi kwai 2 years kuchingonzi yei signature papi yei signature papi yei zvikazodai hakuna zvinhu zvakadaro today we are unoziva wakambona kuita fasting yekumanidzigwa yekumpunyidzigwa kunzi kufasta usingali kunzi kufasta kuita kufamba nevaifamba everyday kuseni na5 o'clock vachiuya kuzokumuka kuti ngaparowe minamato pano tasingazivi chaitika chidzi mungotegona kuti nditenga project yekuti ndite huku kudhara dzaibhadharaka dzimumbo ndeiona chirugwi chese chakashama huku munhu musina dzese dzabiwa dzose usha kuti zviri kufamba sei handiona ndasingasahwisi kuti what is going on handiona mbuya vaya vakauya vakati gogostoni vakauya vakati enough is enough anyanya kutambira muri vana vadika pancha munoziva we are very young to face all these challenges we have to dzinga satani ari kunetsa muno mumba hakuna zvakadaro unoziva kuti ndakamanikidzwa inonzi forced fasting yaya kuiita kudai soka ndopaunotanga kuziva kuti mwari vanotagwa navo ende mwari vanopindura uri kunzwa mwari vanotagwa navo ende mwari vanonzwa ende mwari vanopindura uri mudiki kudaro uchingopedza kudai takakuonawo kuti makutafonigwa zvakuita kuvhurika kudai so saka dzimwe nguva sometimes god mwari vanenge vachikupusha kuti usvike kwavari kuda kuti vakusvitse ivo kwete paruda kuti usvike iwewo saka mira panzvimbo umbodana mwari wega zvichwati mwari unomuziva mwari unonamata wega chakola urambe mweya uyu uramba uchitendera pauri mweya wekuti urambe uchingoita zvaunenge uchingoita uchingodidi hameno ramba mweya iwoyo mweya wekudzosa baba ava pandiri wekungoti ngodai vanhu vatanga kutaura naye ndo handisiri kutoda iwoyo kana ndatongofuratira seizvozvo sisimeli pakuzotaura negirlfriend yake last day muna november ndanga ndagara makore 2 years 1 ndisingamutsvagi ndisingadi ende munoziva munhu iwo kutoti iye pamuromo chaipo anapo pafacebook pangu mukatoenda izvezvizvi every picture ende ndakatozozvirege picture yese chero yangu chaiyo yandendaisanoenda chinolaika haasi shamwari yangu pafacebook but anotogara achitori paprofile pangu kungodai ndikaisa picture unoona anolaika kana kuti aisa chilavhu aisa chilaika kusvika ndazorega ndisiyane nezvekuisa mapicha handitombomufungi kana mutsvaga ndine maini but nyaya dzake dzinongozorekana dzangowira mandiri alright munin'ina iri bochirega tikurege tivate tambo yatikatukwa negosti panapa zvikanzi dai muno kwai dai muno vaminoti kwai varume vanonzi vasevhisi wezvakutuma vanhu here kuti tinde kunosevhisa varume ini babekwa nguva vaita vanozvivatira vanga vachitozvimwira doro muzvikofitebhu yakatozara manhikiri mabhodhoro makene edoro vatodhaka izvizvi kunosvika kudai ndichitotigwa noise nengonono zvangu imomo nozonadodzega ndichotandara vanga vane shamwari dzavo vachimwa vachigocha panze apa handambointafiya indauyawo kushamwari dzanguwo havaintafiya ndi vanotozviziva andiona saka mufriday vana kuzvifarigwa hamene kukoko andiona so mnin'ina thank you very much for coming but change tikucheka tichiona kuti zviri kufamba sei anditi morara zvakanaka alright sharp thank you so much yes guys nhasi tatandara asi tatambogara svika kuma12 kudai hatisati nhasi tazogara ende nhasi tatandara thank you very much guys ndatozomagirazi rangu rikapera rikatozopindira bagwe rananotonda panapa haikona mauk yakangotarisa ari kudiaspora muchingoona chingodla bagwe rangu zvakaoma so guys maita henyu guys thank you very much nhasi tatandara veduwe the one thing chinocomplimenta nababai pano unonza kushara kuti you know what ndakaguta hangu ndichizvimwira doro rangu handimbofunda kurambidza kuenda kumadiaries kwenyu because for sure ndodzanoti shamwari dzako haunisanambona shamwari yako hauna shamwari hauna munhu anouya pana chitotsvaga maive pano saka ndingarwadziwa pandoziva kuti kuita noizi yako ugere kustadhuko ndorwadziwa nei indai ende papapa anetsa zviziva because I don't kana ndisinemi pano mukandondienda katozvigarira pasi fanatisa kumbangu kudaiwo ndichati Netflix ndigoti pano igobhowa ndigomboti mafoni dzechipinda kunhingikiri kumawhatsapp ko ndichidididi animaona ndichitaura kumawhatsapp that's it mazana tine group redu remachembere kuma35 kana kutoenda kumagroup redu kumachembere kuma35 kana varipo ndodzimafoni yangu ndoisa uko sezvozvi weekend yese mungoda ndichingori navo kuweekend yese saka mitemo yomba medu iyi haisi mitemo yekudzimba dzevamwe saka magosi aya anoya panchwa ndai munosevhisa mutemo wekumba kwedu kana zvandikuita kana ndisingandisevhisa icho munhu anosevhisa every day asi une nyere zvekuti kwai unosevhisa munhu everyday sevhisa munhu kusevhisa munhu kuita sei chachikudii kwaunotiudza iwe mwana iwe zvako gostalo ghost rinotozvitadza kuzvitemba unotogwarawo iwe so guys thank you very much guys
Hands, we had an amazing time and family gathering. Thank you, Aliyah. True, very true. Sisi msakangana fanira brother vaya. Vapi futi. Brother vapi. Di brother vapa. Chera ndivo firstborn. Ndivo firstborn vane vaningina vana mkoma. Brother vapi futi anokuti msakangana fanira brother vaya. Ndivapa. Linda, I'm going to do that ocean, my prawns, guys. I have a picture. Picture ipi. Meno gostelo right took up an apageti v kwanzi basirakusora muri pa live kwa kutanguva yose yuri pa live ndano service murume chakoko chakavata kucha service wana nisho zvima wiki zvako zvakapfeko ameno zana kuti wana pa zviverenga indira blockwa nemadmin sadapedza kuverenga ndazokuza blockwa ndatongosekawo zvangu ndikati nhamo iri rinotoriwo nenyeri yaro iyi but notona ghost anenge richita bitterness yekuti munhu anenge akatowanda neghost achikutira bitterness malevel akatosiyana hanzi vati picture ijini rewhite rakanaka vati vari kuda kuzotsvaga mukadzi oright vecanada vati vachandisira message vati vachandisira evil message ndivo vatachandisira message hanzi asisabhinera meno chera handizivi kuti ndiani meno magosti tingamanisa magosti ari bitter soka takungomatarisa ukazoona munhu yeye chera chandakaona chinhu wani chera musonika in real life unoguduka ukatarisa munhu anenge achikutuka negost account ukazomuona in real life kana newe haupinduri unoperegwa achihoro vamwe vacho hativazivi magosti mazhinji vamwe hatitombovazivi anongori magosti angori bitter pafacebook apa pana ribita pafacebook apa because unochizona kuti hautovazivi because zvinenge zvitaurwa pozvo zvakatosiyana vanenge vari mumwe munhu anenge ari kana kuna nauk britain ukanochizivirepi hapana hakuna plus vanhu vakawanda ri kuoperata nemagost uk ndo ine vanhu vakawanda vanooperata nemagost aya andoona necape town ndo ine vanhu vakawanda vanooperata nemagost zvino tinovazivirepi kwatinovazivira hatina iso kwatinovazivira kukutwa kudi andoona saka unokotongozona kuti malevuka kumwe kurwadziwa unoziva bitterness iriko ndikangovenga kungoti ndavenga Linda Bruce kana ndavenga chera yeyu ndotongounzwa kungomusotwa nayeka kutongonomutuka kungonouya zvaya musoro mungonotaura kungogwadziwa nemunhu wokutoti malevel akasiyana vedu emagosti rimwe racho nenge richitokutuka ririmo mukukuso renga rakati zvigarira ro mukukuma rasi richitaipa richikutuka negosti richikushaudha kuti pfutsake rikazodai hechiwiki chakazi asi hatorina kana 1 wiki kana iyoyi yanga ichitegwa nemini wangu inonzi chisangita chaiyo haatorina asi anenge achitondituka indakatoka original saka ndizongoseka nguti yakumanaka level racho kona kamwana kachikudza kuti mazichembere kare tiri machembere kumusha kwenyu kune mazichembere anofamba nemota kwanaimi machembere kumusha kwenyu kune mazichembere machembere kumusha kwenyu kurima uko isisi motiti machembere makamba nemazichembere anofamba nemazimota makamba nemazichembere anopfeka magogo mahiri akadai so mukwaneni zvepano Facebook apa ndipe kutongojaira kutona ningocho kurwadziwa but level dzakasiyana takatosiya takabvawo nekoko kusure kwese kuti takabva neko tichidhonza tambo zvakaoma andika zvakaoma kana ndazoblessa kusvika pandasvika usandivengere ipapo bvunza kuti ndakasvika sei ipapo then I will share my secret with you because magosti hapana dhiri ndo pasina animaona dhiri haripo ngoti ediwa tingoriwo vanhu vangori simple lisati chibasa rekusura chiita zvevana vadiki zvokuti kwai vanoita zvobasa kusura chifurira nafriji nekutedzana sana basa rese hatiti izvozvo andiwana asi kungorespekta mwana kwakangonaka so nokuti hatitosivani so ghost zati unenge uchiona kwasi kumachuka asi agona kukomenta asi unenge uchiona get a life uya ubvunza mwe denda uyawo ndoitawo sei ndiri kuda kutanga kuita life yangu ndisimudze life yangu ndite sei ndoitawo sei tokubatsira kuti vedu ehunzai business ideas muwedu aito kwete kuti pfekera maghost account because the time maghost acheto ndo vanasakana nebasa risaka tokwadzi ngozi kwa namna anopfekera ghost account kamunhu yari pasi pako atotya kuuya ari fear because akauya ari fear unomuita pati saka nditongotega ndipfeke ghost kutongojaira toseka andimaona saka usandivengere ndakabva nako ndoko usingazivi ndakabva nepublic kusvika ndisvike pandiri usandivengere zvandiri try out on the tambo andiwana unosvika unongozvidza neghost riri kufamba netsoka richinda nokuira makombi uko
ndorinenge richitoku ndorinenge richitokutuka rinoda kunomisa kombiko richidayo ndorinenge richitokutuka pana pagostiwo mwari uyu zvakaoma asi kuti upenyu tingati kudii tingati chii hapana zvatingaita gaizga murabo muve neweekend yakanaka tadisable program yedu yeconfession tozoiona panext week handitika so yeah you feel like kuti unoda kutaura nyaya dzako unoda kuita sei exactly John very sad people tine magosti atinoziva isusu kuti ari very sweet tine magosti atizoti atoriko magosti ekuti aumbooni comments avo vachituka vakazviitira magosti kuprotecta mabasa avo kwata ghost ndozoti ghost ripi that ghost is very vile tinotomaziva magosti iwayo totokuzivai magosti and vanozenge kuuya pana pane maoriginal accounts avo vachikomenda sure we love you simeli tongotiwo we love you kotingati chi asi munenge muri varidze magosti anenge achitifamba kunzurodhirodhu devichizati hatitombokwatisi kufamba nemagosti kana kutocheuka munotozvinetsa zvenyu enda tirege enda izvo zviwigi zvamukuti tichazvipfeka muchatora masikishoti mukabayiwa tichatapfeka kusvika mati baba svika jesa adonha tichingopfeka mumawigi iwo usina kana uchingotorikwa musoro uyu hamene ikoko guys kufara zvangu kuseka zvangu chiregai ndine kunovata hanzi pinda negosti aizvi precious wakutokurudzira vanhu kunopinda nemagosti kupi futi alright guys morerabo handitika have a blessed weekend tiri kumbotsvaga pasta vedu we kana muina pasta vamunoziva vamaponga vari kudawo pasta vekutaura naye vamaponga vari kudawo pasta wekuti vataurana naye pasande apa kana muri kuzivawo pasta achabvumawo hake mapasta ausande aprosha maponga vari kuramba ani maona so kana muchiziva pasta anenge aripo guys vamboevha conversation yamaponga pano tichimbonyatsanzwise nyaya dzechitenderedzi please vaudzewo muye navo vandibati tione idi kuti zviri kufamba sei pamuswe yenikiki pems ndonowari ndichakutumira pems ndonowari ndichakutumira right guys mararabo chiregai ndinde kunovata hanzi maita nezveminda kumachu muchera musoni kana usina kumujaira muchera musoni ngoti ini mazuva ekutanga ndandakambomaka ndichimumaka nchiti munhu uyu munhu here mwoyo wake ane mwoyo chechewo ane mwoyo munhu uyu kana kuti ana mwoyo anoita nezvei ndakazoti ndikatoda kumbomudzidza ini sandakubloka ndombokudzidza ka ndambonyatsa kumunzwisisa kuti munhu uyu anoita sei saka iye hatozizi ndakumudza nhasi pane time yekuti ndaimbofolowa vanhu vakati wandei ndichida kungoona peteni dzavo cheteka chera munhu wekuti anosvika ongoti bvu kutaura otoenda osvika apa mangwana ongoti bvu kutaura zvanenge achifunga otoenda zvokuti ukazvisa apa ushandisana naye kana uchasara une bp andowana saka inini chandoziva chandakazoita kuna chera uyu musoni uyu kuti ndizoyanzoti okay ndakazanza mustard pattern yake ndikati aiwa munhu yaya kuti anongonzi mafira kureva anongoti bvo zvaafunga panguva iyo otoenda ende mangwana akadzoka usafunga kuti anenge akachengeta zvakataura nezuro anenge atokanganwa akutouya achiseka andiwana okuti bvo futi oseka oinda andiwana saka haasi okuisa musoro kungoseka komendi dzake uchidarika uchiinda otherwise vanhu vanoita stress munoita stress nayo bvunzai ndakatomuona hanzi mudungwe ndohlaini kumaapproach aini mudungwe ndiri kuhla kumaapproach anotukwa ini ndotigwa live navachivengu ndiri kuhla kuvaapproach aini guys but yanga ichanakidza zvisingaiti vakabvuma vachivengwa yanga ichanakidza zvisingaiti tachanakigwa zvisingaiti but ndohlaini kuti ndotukwa navachivengu mune nhamba dzavo here ndipei nhamba dzavo ndingorovera moyo kudombo ndipei nhamba dzavo ndirovere moyo kudombo mune nhamba dzavachivengwa here ndirovere moyo kudombo mangwana ndovafonera chete aiwa oganga vauye kavanongotaura kane chirungu handiti mapongo anogonawo chirungu minotaura nhamba dzavo here ishuwa solomon maichivenga nhamba dzake ndodziwanepi tavi ndakupa nhamba 1 ndakuti uya kuinbox 1 tavi mina ndikupe 50 nhamba tavi mina ndikupe 50 nhamba uye kuwhatsapp kwangu kune special
Tavida kupa namba hiyo. Unotowana 2 mawig pa price ye 1, unowana 2 mawig. Pa unochoose pa price ye 1 unowana 2. Kune special ma diaries chat. Saka ma diaries please vari kuda ma wig vese mondi bata. Kune special ripo yanzi only for ma diaries. Hanzi kuda ma kundu Dubai. Ama wig aniswa kwese. Jefta. Mina ndikupe nikikiri Jefta. Oh, iyo namba hiyo. Undibate ku WhatsApp. Jefta iyo ndakupa Jefta namba hii. Ngondi bata ku WhatsApp. Kuna tane special guys, tenga in special mawiga choka naka denda ndine. Mirai. Ndono tindogo na maburisa ere. Kwa zurai. Haitwa. Saka pemu wamuka kabiga chibago unopenga chete Pemu wamuka kabiga chibago wakuto nitumira chibago kunikikiri nandi kutumire. Bona hii guys vanoda akati vrubru vai antika vanoda akati vrubru ari koma wiga antika unotowana 2 ma OG anditika I am ma killed SI. Ma killed SI. Starting up my straight. All right, Jeft. Ma kills. I am a killed. Uno ne price ye. Uno to wana 2. Ne uno to choose uno da. Ne price ye 1. Ne price ye 1. Uno to wana 2. Saka uyendi kupay number za chona. Antika. Then motoran. So guys, mo bata bo. Sisimeli meiona hiri. Chiwengo maiwe mirai ndito itora ndikasatukwa mangwana daiwana ndikasatukwa mangwana guys muvata bwa ndikatobatana mangwana ndikudzai kuti haufa. Bye bye, take care of yourselves guys. Bye.